Rakatora kamukana unoka kutenda bati pana uzoona ndo na uzokupedzera pasora nasika. Apindikiti muchirongwa chedu gamba rezvemanzi. Zamakedzana pa National FM gamba. Amaroterereka. Ndo chirongwa chetinobata bata kanhoroondo dzevaimbi vakatisiya. Vairarama sei, vaifamba sei. Chiwanawo chidzidzo ipapo. Zviviri zvitatu kune tasara tinodzidzawo ipapo. Nyangwe ndisiri muimba asi ndinowanawo zviviri zvitatu zvandinodzidza pamugarisana nevamwe kamusociety. Munharaunda vakidzani tinofanira kugara zvakaita sei. Tiri kuda kubata pazuva ranhasi amanotereka. Regai nditange nini katisati tapinda mune yatoda kubata nhasi ndikuziseni kuti mwedzi waNovemba uno magamba edu zvemhanzi tina Fanyana Dube akasiya musi wa 4 November 2004. Never Nechinyango akasiya musi wa 5 November 2010. Sifasi Karushanga 10 November 1995. Peter Majoni 15 November 2007. Taurai Mukandatsama kana kuti Crispin Mukandatsama kana kuti Taurai Uzuba 23 November 1976. Ndo shasha dzatinadzo kaisizoka mwedzi uno dzakatisiya dzakafutata nyika ino zvisinei pazuva ranhasi dzikada kuti dzekubata nhoroondo yaja yaguruka saka sitabile umukwenyana kwabulawayo Never Nechinyanga muwengwa.
Gomoriera koromoka azofara matinetsa daira matinetsa daira ndikudzeo ai chimbo cheukatione aiwa havana tirika jeka never nei chinyanga babatino chipo changa chiripo ka mkomana akaberekwa ka pamashamba nakapo kwa murewa huko mgore ra 1964 musi wa 8 August akazotiya ka musi wa 5 November 2010 kunyika ya South Africa ikoko zvichirawo kuti kubva mugore rakatisiyero kusvika pari zvino pane makore 16 years tadarika ka akazondoradzikwa kazvekare ikoko kwanga kune rukubvute rwake kwamashamba naka kuruzeva kumusha kwabereki wake kumusha kwake tinotaiwa kazorora kaya nerugare mukoma wedu savira wedu sekuru wedu baba wedu iyeka never nei chinyanga munhu aiva akasununguka chose hapana aige asingafare nanever nei chinyanga pano takatombo kweshana naye panapa tichishanda naye panapa aiwa yanga iri mhari chaizoka pane penyiro panapa maingobva makaoma mbabvu nekuseka nokudaro hanzi muriwo wakanaka haugare mundiro manzwa kambo kake padamba refu rekutanga rinonzi pashambira mwini kambo kanonziko
matinetsa ndoimba ka matapirirwa ka ndiko sezvo katagadzira kakunzwa ka zvenhoroondo ka yeshashaika yakaberekerwa ikoko kwamashambanaka mugore 1964 kuzumba kwamurehwa. Zita rakainzi Never Nay Chinyanga rekuti muwengwa iri ranga riri madunhuriwa nekuda kwemabasa ake zvaiita chipo chake kuekta 263 ndokakabva zita rekuti muwengwa iri. Akazombonzwa zvakareka kutapira panga kakuekta zvakareka kutiri parwendo. Chinyanga baba vake vanonzi Ephraim Chinyanga vari ikwekozvozvi pamashambanaka apo. Kozoya amai vanonzi Leti Makamba ikoko kwakarimbika zvakare ndoko vanobva. Vana vakaberekwa vari 10 mumba mavo. Noti Never Nay ndianga riri dangwe ndianga rokutanga. Kuna Irene, kuna Zvinemi kana kuti Caroline, kuna Tichayana kana kuti Charity, kozoti kuna Tazviziva, kuna Lancelot, kuna Batsirai, kuna Anyway, kuna Nesbet, kuna Comfort. Batsirai Chinyanga ndiye ane panidinidza express amagitari akuimba zvakare atorawo zvikare chipo chamgoma. Kozoya Anyway arimo magaba umwe aiwa toswera naye apa magaba apa ka Anyway naye ari ka mbasa ari kuekta madrama akatora zvakare rimwe bandaukeka rechipo chake iyeka Never Nay Chinyanga. Kune mwanzadzi yawo zvakare Maria, kuna Elizabeth zvakare. Never Nay Chinyanga kambokurira kwaamai uko kwakarimbika. Nekuda kwokuti munongozivawo ka mazuva ekutanga mundara dzimwe dzenguva kudikwa uko zvasina kumbomira zvakanaka. Saka kwana ambuya kundokune kwakamira zviri nani. Saka akatomborerwa akatombokurirawo ikoko. Riri dangwe kudaro ka kubva kuna Mr. Ephraim. Chinyanga anzi zvinhu zvaingoita makwirire dzikire mukura kwake ikoko. Uyezve kana iye mutara wacho kubva kunorondo ikoko nemadzitezvara ikokoko anga ari makwirika zvokutoti vakatozobvuma kuti aiwa zvakanaka kukwasha ngatikuchengetere dangwe rako rekutanga. Vamwe vese asati vauya kumashure kudzimara aiwa zvazoita geche vana vanokurazve neakomana mhuri ichienda ichikura zvakadaro. Chinyanga Never Nay wakadzidza paMorris ndopakaita primary yake zvese. Secondary yake akazoenda paMugabe apo akasvika kusvika ku O level ipapo imomoka mamurehwa. Mugabe Secondary School yanga iri boarding school. Mazwano intorika mission school zvakare. Never Nay yanga iri mhare yanga iri shasha anzi kuchikoro kuwaiwa ranga riri banga chacho mucheka kwese anga asingadzore tsvimbo sekutaura kwake kwaaiita. Aikwapaidza chikoro zveshuwa. Zvokutoti kana vanina vake vese vaipupurawo pachavo kuti aiwa uyuyu ndo zvaanga ari izvozvo. Hanzi kuchikoro kwacho koko aitawo zvese kukwaya kuimba waimuwana aripo zvototi akatomboitawo kwaya master. Iye anototungamira ka kwaya yacho. Hanzi munhu wese aimufarira chazodoro kuti inyambo papa ari paruzevha padzo chaipo. Hanzi waifukura zvakare pasi waimhanya murume muwengwa. Hanzi aiwa 100 meters aiwa maishisara kumapenda maipedzerana ikoko. Hanzi dzafo mumanje dzakaitawo misikanzwa dzikabva pamuviri mwana wevanhu. Hanzi yakanetsa nyaya nekuda kwokuti baba vake chaiva vaida kuti mwana wavo aende kuchikoro adzidze. Vakati wangu inini mwana hakuna mwana anoita izvozvo ndezvenyu izvo.
dzima rakamusikana kakadzokera kuvabereki vake nevhane chinyanga achinzi aenderere mberi nechikoro. Mubereki ari kuzviwa mwana wake kuti aiwa mwana wangu ini ndoda kuti afunde kwete zvamuri kutiitira izvo. Hanzi mugore 1983 mukomana apedza chikoro akauya kuHarare kuza kunotsvaka basa. Mushure mekumbenge amboitawo katemporary teacher pachikoro paakadzidza pasekendari ipapo mugore 1983. 84 akazoita mhanza hanzi nekuda kuburidza kwekumhanya kwaaita ikoko abva apindawo kuchisoja Zimbabwe National Army ikoko. Hanzi akadhonza chaizvo. Dzima rasvike 1998 ndobva ati aiwa inini zvangu zvebasa inini ndasumudza maoko ndashanda ndobuda mbozviitirawo zvangu. Ndopaakazowana mukana okuya ZBC achizodhiraivha nesuwo tese aitomboti takurawo patakauya gore ratakauya isisu ndogore raakaritrenchwa ndorakasiya basa asi vaitomboti takurawo koma nevha nechinyanga vanga vari dhiraivha wedu isisu. Murume aigara ari smart zveshuwa. Nyambwedzi anga asingadzokere shure zvakare aigara achingovaredza neruzhinji. Dzimara akazoshanda zvakareka paWairos akambodhiraivhawo makombi. Kuratidza kuti munhu akashanda mabasa ekusangana nevanhu akawanda, ekushanda nepublic akawanda chaizvo. Dzimara apuwa retirement yake mu2002 2003 ndopakaita mhanzo yekusangana navachiundura moyo avo vakakwanisa kumuendesa kuna Wamauru vaiveka mutungamiriri we263 avo vakamuti aiwa uyu anoshandika naye. Muengwa akazova actor wepaTV madhirama papaka zviburikidza nekunhongwa kwangaitwa navaAron Chiundura Moyo. Saka kudaro sando kuna Aaron Chiundura Moyo kuda kuti aiwa anoziva kuspota talent, anoziva kuona kuti aiwa uyu munhu uyu ane chipo. Zvisina yazvo regai panapa timbonzwa kubva kune munin'ina wake batsirai chinyanga. Ndakakurukura naye mazuva apindawo timbobunzwa kuti atiudzei kuti mukoma ndekupi kwacho chaiko chaiko kwavakakurira. Mukoma nevhane vakakurira kuZumba kwedu kwaMashambanhaka ndokwavakakurira. Vakadzidza zvidzidzo zvavo primary yavo paMorris Primary School. Ndokubva wabva ipapo ndobva waenda kunonzi kwaMugabe ndokwavakaita form 1 to form 4 vari ikoko kuboarding. Pavakabva ikoko ndobva vakabva vauya muno muHarare vakatanga kuendawo kubasa kuArmy. Zvakazoita sei vabva kuArmy? Vabva kuArmy mukoma vakaonanawo nomwe murume ainzi Aaron Chiundura Moyo. Ndobva pakutanga chakaita kuti vasiye kuArmy chii? Chakaita kuti vasiye kuArmy inyaya yekuti ivo vakati havachakwanisa kuti vaenderere mberi nebasa, makore angu akwana, ndauda kumbozorora. Ndo matauriro vakaita ivo. Saka wabva ipapo mukoma ndopo wakati inini ndakuda kuti ndichizviitirawo zvangu zvomaoko angu. Munhu akakura ane chipo chake, vaitiwo ndauda kuita zvemadhirama. Ndo pawakaona nawo namukoma Aaron Chiundura Moyo vakatanga kuita zvemadhirama zveStudio 263. Vasati vaita izvozvo vakatanga kumbodhiraivha makombi aiti Mabhuku Tafara. Wapedza izvozvo ndo pawakazotanga kuita zveStudio 263. Ndo pawakazotanga kuimba zvakare vari muprogramu iyoyo yemadhirama iyoyo. Right. Ipapo pawakauya muno muHarare vaigara kupi? Pawakauya muno muHarare mukoma vaigara kuHighfields. Ndo kwavakatanga kugara. Vachibva ikoko vakazoenda kuMabvuku. Vachibva kuMabvuku ndopo vakazoenda kumusha. Ndobva vazonditeera kuCape Town kwandaigara inini. Ndo kwakazoshayikira. Kugara kwese kwavaita muno muHarare vanga vasina imba yavo?
mukoma wangu asina imba asi wangu ane mastendi awo wangu anawo anga wasati wavaka zvawo achiri pere mastenza kusaziya manje kuna amai guru kuti vakazozvifambisawo sei nokuti mazuva ano zvinhu zvese zvinenge zviri mumaoko emhuri yemukadzi nevana. Right. Kukura kwavo anga wakakura sei, anga ari munhu akaita sei pamusha makagara naye? Mukoma munhu akanga ane njere dzakapinza zvokuti mudzinza mese munhu aigona kutiunganidza tese vanhu vachimuteerera achitiudza mazano chaiwo chaiwo anovaka zvokuti kubva ari pachikoro munhu aingoteererwa even kuchikoro vanhu vaiita zvezvokuimba zvechechi vari kuchikoro ikoko. Saka munhu akangokura achifarirwa nevanhu anga angori neropa rokuti vanhu chaataura chese chaitovaka munhu, saka vanhu vaimuda. Munhu akangokura ane pfungwa dzakasiyana nedzevamwe. Semunhu aifarira kuimba nziyo dzechechi aimboendawo kuchechi here muenga? Ya vakakura vachienda kuchechi zvokuti munhu aitoprofita. Vakakura vachienda kuchechi, nziyo dzavaitoimba dzenge dziri dzechechi zvokuti vanhu vaivafarira panyaya yekuti nziyo dzavaimba dzenge dziri dzechechi. Muchiti vaiprofita muchipinda sangano riti? Kubvira tiri kwamugodhi ikoko wakazobva zvavo vachienda kujohani masowe kwawimbo iyo but wakatanga kuprofita vari kwamugodhi ikoko. Vanhu vachitoya vachibatwa musoro, vanhu vaitoya vachitoprofita vachibatsirwa stereke, vanhu vachitotendeuka. Nanhasi vamwe vanhu vakatendeutsa, nanhasi vari kunamata kuburikidza naivo. Asi zvichizoenda nekufamba kwenguva vanga vasingachaiti zvechitendero nekuda kwei? Mukoma wakazongoshanduka wakati manamatiro ari kuita vanhu andiri kunamata nawo handisi kuona kunamata kwako kuri straight, inini hangu zvakanaka kuti ndimire kunamata. Saka ndopa wakangotanga kukuregedza kunamata kusvikuda wasvike pakuzofawo. Vadzoke vauya kuzopinda mune zvemadhirama. Patikati isisu ichi chakauya nekuburidza kwemadhirama pakava nepundutso ndechipi? Kubva pawakatanga kuita madhirama vakapuhwa mota neimwe kambani inonzi Royal Castles. Vakauya kumusha uko vakati baba ndapuhwa mota, saka ndikuda waningi vauye tiende tese vazoona mota yandapuhwa. Ndo chinhu chatakanyanya kuadmire kana kuti kuyemura kuti vakaita chinhu chakanaka, uye ndo nguva yavakabva vazonzi futi pano mumwe munhu awapa stendi, handichamuziva awo nezita rake, vakapuhwa stendi zvekare. Saka ndo zvinhu zvatinotarisa kuti kubva pawakatanga kuita zvemadhirama vakawane zvinhu izvozvo izvo. Motikari vakazova nayo here kusvikira mukutisiya? Vakawanayo, nanhasi yakangosara iri mumaoko maamai guru mukadzi wavo. Hatauzoziva hedu kuti vakazoitengesa here, vachinayo here, I don't know.
vabereki uri ipapo oda kutoda mudenga makaburirana zvenyu kuti vabereki venyu varoi vanaimi muchatambura makaburirana zvenyu kuti vabereki venyu varoi vakomana muchatambura Never nechinyanga ndiwa muwengawo asaka stavi mkwenyana kwa bulawayo gambare manzi ndora tina nasi unoka neni orege nditore mukano kutendawo zvakare ma listeners vateerere National FM muka aiwa makandigadza zvene yakomana makandipa corona Zira award takavabhilivhisa takautora mukombe weGolden Oldies mawairesi ese emuno munyika yeZimbabwe amunoziva maverengei amunoziva takavabhilivhisa kuti ava paNational FM mukada kunzwa ka dzakaita mukurumbira the Golden Oldies damakedzana ndo pamuzinda palapa avateereri ndima akaita kuti zviitike izvozvo ka saka takavabhilivhisa vadiki vafana achakurawo gavashande nesimba ndozovaturirawo mukombe wacho gore remangwana vakaseedza zvakasimba asi vakaita wiki kuti handimbovapi ndoramba ndiinawo Zira mwana Zira takavakwapaidza asi pamusoro pemakayo takaitawo mhanza akanaka chaizvo ka Mason Love naiye wakatorawo mukombe panziyo dzekwaito Andrew Mpembe panyaya dzekushedzera nhabvu pamwe chete naEzra Kaunda kozoti hanzvadzi yedu ka Lucy Ngosolo pakuverenga nawo apa aiwaka imhare chachaiyo vese vakatora mukombe yavo makorokoto uyezve ka ndotora ka mukanonoka kutenda ka vateereri veNational FM ndimi makaita kuti zviitika nditi ka right tatisi gamba remhanzi ratinaro nhasi nokuti never nechinyanga muwangwa akomana emika manzi wapo ka zvidavado zvacho kuti angari munhu akaita sei kubva kuna yeka batsirai chinyanga right
akazombowana kamwengo anga nemudzimai wake akamitisa vaive kuchikoro zvikapera asi akazowana mudzimai waakazogara naye wakachengetana nawo vanonziwo amaitino kusvikara musi wekupedzisira atinazomboona umwe mudzimai zvakare right regai timbonzwa kuna iwo kaamaitino kupinda mudariro wombotudzawo tombonzwawo kazita rawo pananonzwa zita ramaitino iri for the first time kumborinzwawo kazita ramaitino kana imi mika imi ini ndinoitwa Tafadzwa Naitema. Ndakaberekwa kwaMurewa kwaMusami mugore ra1975. Ndakadzidza primary yangu papakati primary kusvika grade 7. Ndakazobva ndikauya kuzogara natete vangu kuTafara. Ndakazodzidza paOreo Girls High kusvika form 4. Ndakapedzera paOreo but anobuda hangu zvakanaka, ndakabuda nemana. Ndichibva ndazoitawo kosi yandakaita. Saka ndakanga ndakushanda paKamutsinza mucantonist takeaway yakange iri paKamutsinza. Vachinyanga vachishanda vari kuArmy KG6. Saka dzimwe nguva vaiuya vachidya lunch yavo pacantonist takeaway ndopa vakandiona. Madhezi ekutanga ndaitombovawanda, vakaona vasvika neshamwari dzavo nepfuma yavo ndaiwanda. Tisingade zvotaura nechikuti masoja anonetsa. Saka neno zvakazongoitikawo patozongotaurawo napatawirirana. Asi chakazondishamisa ndechekuti navachinyanga tina kudanana zve2 weeks. Zvakangoita 2 weeks chete munhu achibva toti ndada kuroora. Inini handina kugutsikana nazvo. Takatombounganidzwa hama dzangu tikati inzwa zvitaura murume. But kana zviri zvaMwari zvinogona kungoita saizvozvo. Takabva tangoendawo kumushanda handisisina baba, kwangosara amai nehanzvadzi dzangu. Vachibva vaito saizvozvo zvokuti vachinyanga kumusha kwedu pavakuwasha wese. Achinyanga ndiye munhu anonzi akapedza kuroora akatodzoserwa mari nana baba kuti akuna munhu anopedza kuroorwa. Saka zvinova zvinhu zvakafadza vabereki vangu, neniwo futi ndakafana nazvo. Haiwa pari kunzika chose uyezve zvinofadza chose kana haisi tiudzei zvakaitika musi wawakatanga kukanda shoko. Musi wawakatanga ndaitya. Munozwa zvezvokuti kana kungoti ukaona musoja semaonera ndaizviita inini masoja mapurisa ndaingoti vamwe vaibva vati masoja ukaroorwa nemusoja anorova. Vana zvaunombotaurawo naye kana chii. Saka ndo zvandaingotya kutaura kwataingoita tiri vadiki. Saka pavakanditi ndinokuda ndakatovawanda asi havana kuora mwoyo, vakaramba vachiuya. Ndizvo zvakazoitika ndezvokuti ndavapa adhiresi yekwandaigara. Ini nditori munzira kuenda kumba ndatoona munhu atondigarira pagedhi kudhara atopaka mota atogara pagedhi. Kwakusati kwane mafoni apo? Kwakusina maadhiresi. Vakatonditi awa ndipo ipapo remagesi. Ndikati aiwo handina but ndatoona munhu apagedhi atondigarira. Tasvika kumba ndibva ndati hanzvadzi yangu anopo endairowa hanzvadzi yangu kuti zvoumotamba. Kana muti azviite imboendai munomira zvakanzi inini hangu handisiti kumana toitwa pakona kana vachirohwa naso rurohwa. Ndikati zvinomozva. Vakaramba rumota mesvika hanzvadzi yangu auya ini ndendirumba. Ndakambedza kuwanda but vakatoburuka. Vachiburuka vachibva uya mumba hanzvadzi yangu vakangomona bva vapindomba. Hanzvadzi yangu akangoti ko masoja rodei pano, vakanga vari vatatu neshamwari dzavo. Makamafura chavo apa mota yakapakwa kunde kuArmy. Zvikanzi makadii henyu makumborisana nehanzvadzi dzangu. Nzati vaenzi venyu vandagara. Zvikanzi saka ndakatora nguva kuti ndizviintroduce kuti ava ndanani. Naumbomirira izvozvo. Akabva angoti baba mirai ndikutaurirei, ini ndonzi Neva nechinyanga. Vataura umwe wavo pane umwe ainzi Colin akashaya asi umwe wacho mupenyu. Zvikanzi inini taunzwa neuyu rapa chinongedzera inini. Saka ndakugwagwadza manje. Apa ndapakati pavanhu vanorova vese manje. Saka hanzvadzi yangu abva angoti munogarepi wabva wabvunzana bvataurana. Zvikanzi ini ndiri mukwasha wenyu. Pamwe iye angade kutya kutiintroduce tati mutizive. Saka hanzvadzi yangu zvakamutora nguva kuti azvibhilivhe. Akabva asumuka abva apinda mubedroom. Akanga akuita kutuma manje mukadzi wake kuti uyu ngaaende kamusipeya nemavhisters ake. Akungoti handisunzwisisa zviri kuitika but asinyanga
zvimwe zvinhu zvavaindiitira soka handaifunga kuti zvinopera zvakadaro sindakazoona zvichiramba zvichingoenderera mberi nedhirama ravakandiitira musi wacho iwoyo ndisina ndambozviona hangu asi zvakaitika kuna achinyanga saka pakangozivikanwa musi wacho iwoyo saka yanga ichingori madhirama upenyu hwacho mukurarama kwacho aiwa zvakaoma aiwa zvinoitika chimwe nechimwe chine matangiro acho mavanzo akapoka ndiwo ka amai chinyanga akomana imika matangiro acho maanzo aka chimwe nechimwe chine pacho pachinenge chakatangira chipo chakuti manyatsonziwa kuti zvakatanga sei mwengu ari kachingoekta madhirama pese pese iye ari serious. Tereka tupambemene kanhorondo yedu ikati chinzwa matsimba kuti akafamba nekupika iye kanevha nechinyanga right ndaita mhanza panapa ndine umwe homi wake akashanda naye kare
tinzwe kuti anonzi anuyezve vakasangana sei kudzimara zvakare vauye vakazoshanda vese panapa ZBC hamino kuti zvii zvakaitika ipapa itozonzwa kuti vakazosiyana sei futi makadiko mukoma kusina mutsu kundombumira pano mati tozokura mati kale ya makadiko ndakasimba hangu makasimbawo ndosimba hangu zita ndiani ndonzi Robson Ndoro mukoma Ndoro nhasi takabata kanhoroondo ya sawira wenyu Never nechinyanga muwengwa imimi mukuzivana kwenyu makasangana papi Never nei taishanda tese kumakombi tidhiraivha kumabvukuku pakambani yenzi DBoys takatanga kudhiraivha kubva kuma 99 2001 ndopatakaiwa neZBC ZBC yange yaida madhiraivha emakombi kuti vatakure staff ndokwaiwa kuti takaita saka tiri paZBC ipapo tava tatsvaga mabasa vatawana basa tese Never nechinyanga apa imimi kuwaiwa kwamamaita kumama aiwa nemakombi enyaya kunzi muchitakura vanhu nemakombi enyu ongu takabva tine makombi edu atashanda nawo parodi ipapo yongu muchitakura staff yeZBC saka ZBC yakazenge yatenga mota dzayo kubva yati yakuda kuchirikuta mamadhiraivha akawanda vatangotsvaga basa vatangowana mabasa edu ipapo vatasiya makombi omukava masiya makombi takasiya musi wa1 January 2002 ndopa takatanga kunge tapa payroll yeZBC saka mese mama madhiraivha manje tata kudhiraivha tese tiri pano paZBC saka mukufamba tichidhiraivha zvakadaro Never yakazenga akuita zvemadhirama akatanga zvichiita zvemadhirama tiri pabasa ini ndichingodhiraivha chete yaita zvemadhirama asvika pakutoreka basa akuita full time because madhirama akaida kuti kugara vanhu vachirihesa everyday saka zvese zvindirana pabasa saka apedzisira atosiya basa akuita zvemadhirama chete ini ndibva ndaramba chidhiraivha zvavo ndokuzosiyana kwamakaita ikoko right asi imimi pamakaramba muri panapa makaramba muri driver kwete ndakabva ndazochiitawo kosi yeengineering ndakaita apprenticeship saka ine zvindainjiniya ZBC mainjiniya ZBC kubva pakutyaira makombi mainjiniya ZBC imi maminitarisiro here muupenyu enyu mukurarama kwenyu kuti ari rimwe gore nini ndichazoshanda kune penyuro ndasina tarisiro kushanda kuno but ndichingokura ndandiri munhu aidawo kuita apprenticeship ndakagara ndichida saka pandakazongoona mukana ndakagara ndine maolive angu akanaka ndakava ndangowana chance kuti ndiite apprenticeship hamuna zombodzokera mashure pa ndakazombodzokera mashure kusvika nhasi uno nanhasi nditori engineer weZBC aiwa tinozvikudza chose aiwa tinopa kutenda zvikuru mukoma Ndoro tinotenda saka nhai mukoma Ndoro iye anga ari munhu akaita sei muchishanda naye asati auya panapa paZBC muriko kumakombi koko anga ari munhu akaita sei anga ari munhu wevanhu munhu aifara majokes aiwa anga ari munhu wekufara chete ndibvenei asati atijoina kumakombi iye aitaura kuti aive musoja aimbove musoja anga ati sajeni saka akatobva kuarmy achiuya kumakombi ndechiri chimwe chiitiko chamuri kuyeuka chaakamboita chakakufadzai muchiri kunze ikoko musati mauya kuno tirongorangarira chiti tapedza mabasa zviya zvemaweekends taizofara tiri pakambani yataishandira kwaDBoys mabvuku taizofara vanhu takazorora zvedu aiwa taifara chaizvo muchigocha tichigocha iye aisarimwa zvake doro asi munhu aingofara hongu aitaura nyambo zvakanyanya ko kunyepa nekuti ndinomuziva kuti nenhau kuti yekunyepa semunhu wandakashandawo naye munhu aiwe nyambo nyambo nekunyepa anonyepa kuti zvifane aiwa ndopa kutenda zvikuru mukomatoro amawanzoka mukoma kaRobson Ndoro
ndiwo mboika zvakashanda zvese zvakabvira kure uko zvikakwekweredzana kupinzana muno muZBC atinozvikudza chose njevata timboedza kakubata kanhoroondo yake kam dzimwe dzenhoroondo idzodzo kuti akauya sei panapa ana kubvira ambonyora application inoita kuti aiwa akato haiwa achibva kumakombi koko ndokuzotowanikwawo apanapa aizve haana zombodzora tsvimbo naiyo zvakare ka takazomumudza akutaurawo pawerese panapa nhasi unondoro injiniya panapa kam muwengu akatomboita umushamarari panapa tikazomona akutv but zvakabva kukombi inoitika iyoyo usazvidherere usazvitarisire pasi mukurarama umu right gamba remhanza ratinaona dzinondiyaika nebva nechinyango muwengu hamu muwengu anga ane vaningira vakawanda nehanzvadzi dzakawanda asapa ndakawana mukana wekuti ndibate umwe zvikare vaningira vake manzwa kubva kuna batsirai chinyanga kune umwe anonzi anyway chinyanga zvakare kamu iye anoita zvemadhirama manje uyu asi kumira hana umirawo mushe zvekare ari kuuya nazo chazo kamu kutoti mazuva mairi matatu ari kuteerayo ka masvondo mana ikoko kumberi ikoko uchazomona apa chivhitivhiti apamo anyway chinyanga unongoona mega kuti aiwa ndezvedzinza izvi Balamani wangu ndinokudai bese ndinokudai arekati mbamunza yeka anyway chinyanga ambotaurirayo kuti komkoma anga ari munhu akaita sei ndo akakura naye vachimuona magariro naye mumba ikoko zotonyaya kutaridza kuti paupenyu chaipo nemumhuri yokwashinyanga takarasikirwa zvakanyanya nechikonzero chokuti mumhuri taitoziva kuti kana pakati kadambudziko kana kunetsana kwedu akasvika aiwa muyananisi aibatanidza mhuri kunyange taitoziva kuti mumwe munhu akanzi ari kuda kupadzanisa mhuri iye akangosvika munhu ari kukanganisa iye airohwa achida kuzama kuda kuti vanhu tiite semhuri imwe chete zvekare mukoma kana pakugara waiva munhu wekuti waitonyatsoziva kuti ini nenge ndisingambotorwe semunin'ina wavo waitonitora seshamwari because hawana secret yavo yeupenyu yavanga vasingaita even pakufamba ngava kupinda basa waitondudza kuti munin'ina patime yani kuti ndaandakura inini munhu wekuti kana pakugara taitoziva kuti kana naamai aitotaura kuti amwana pfuura kwemwedzi mudzi wese ngatireizei mari tiendese kuna abereki anenge asina kuendesa mari paitotorwa maaction ini ndakatombosvika patime yekuti ndakanzi piyai maharare auchagara maharare nenyaya yekuti ndaramba kuendesa mari kuna naamai saka mukoma totoziva kuti mumhuri takarasikirwa zvakanyanya kwewawe chii chachaita tuyambi kuendesa mari madhezi acho ndaishanda nandirigati saka mari yedu yakanonoka kupinda ndobva ndavaudza kuti mari yanonoka kupinda saka kungononoka kupinda kwemari vaizvakanzori kunyepa wakatambira kuda kuramba nemari saka izvozvega ingaita uri mhosva ingaita uri mhosva waramba kuteerera mutemo watakaurirana semhuri saka takasvika pakunowaonesa patatozoenda kukambani kubasa kwedu ndatosvika vauzwa zasati atambira ndokuzodzoswa kwangu mari saka ndoziva kuti kune vamwe vana vanoita tek nevabereki vanenge vasinganyatsi kudyidzana anenge ari makwiki chacho nevabereki muwengwa mbamenyu yanga riri dangwe aizvidyidzana sei nevabereki mukomana wabereki wangu asina kana dambudziko rakanyanya kubvira pese pawangu ari kuame kuzosvika wazororana naamaiguru wangu ainawa dambudziko rakazongotangira pana amaiguru ava ndo pakaita kunge mukoma wakutadza kutanga kunyatsowirirana navabereki nokuti mukoma pawakaenda kusouth africa ipapo ndo pakatangira division yamukoma nanaamai nanababa but kumashure kwese kungosina dambudziko waenda kusouth africa mukoma wachirwara pana mukoma wakababa mukuru wedu akati atenga mombe kuna mukoma pawaya netsamba yakauya namaiguru tinzi tsamba iyi takatenga mombe kuna muwengo saka maiguru baba ndobva waramba wakati amombe idziri panapa hapana mombe dzake because mombe yakaipa chii akaipa amai wake pazvinhu zvawakambonetsana naamai kumashure saka amaiguru wakabvaenda kumapurisa panotora mapurisa baba wakatouya wakatorwa wakatonorara kumapurisa takazoenda takasvika takagadzisa yedu chi nyaya iyoyo but mukoma wangu asati washaya mukoma ndazotaura nawo inini wakandiudza kuti amaiguru wenyu ndo ari kunetsa ndo ari ngonditi amombe makaipa amai venyu zvandisingazivi ndo pakangotangira kadivision naamai but mukoma aiwa munhu wekuti pabereki anga asingade kuashaya zvokuti aitoziva kuti munhu wese taitopuwa target kuti munhu wese anofanira kuendesa mari
kana usina kuendesa mari waramba kuteerera inini because ndini mukomana mukuru. Iye akaripa amai mhosva yangaita ngati angarova amai here. Aiwa anga asina kurova amai sacho but adzimai wavo wane kutukana kwakaita naamai. Saka mukoma bva wangotaura kuti inini handidi kugara ndaripesana naamai. Saka amai ndaakukupai mombe yenge isati ane mwana. Mombe yebva yazobereka mwana. Saka yakazotorwa iye nemwana wacho. Amai guru achiti haundiripire mhosva yangu inini. Ndobva yaenda mombe. Saka takangotora kuti hazvina kana problem ndikaiite seienda amai because hatingati baba wasungwe nenyaya yechii. Ndopakatangira problem namukomana wabereka but anga asina dambudziko iwo pachezva watotoziva but chatoziva ndechekuti mai guru kana isisu ininiwo kuti inini mukadzi wangu anogona kusatofarira wabereki wangu but mukoma wangu asika waitoziva kuti ukada unesana namukoma pesana nawabereki because pane time imwe wakatomboronga strategy yekuti kwamashambanaka amai guru asingazivi ukaenda pane imwe shopo inonzi amai nyaradzo ati amai nyaradzo tokumbira kuti every month mupote muchipa wabereki wangu chikafu mari yacho munotora maakaundi mangu wakazvita iwo wazotondiudza inini wakati bamne ndo zvandaita asi amai guru wakandisida kuti wazviziva asi amai guru pawakazoziva akaundi iye yakabva yafariswa vakazviziva sei mai guru? Amai guru ndofunga zvakaitika ndezvokuti pana nasisi wangu asingaziva kuti amai guru wasi kuziziva anasisi bva watonoti amai guru makaita basa kandi muri kuitirira amai watengerwa chikafu pakunodaro ipapo kunotenda pachanoputika kumba bva watofonera amai nyaradza makapa amai chikafu ndimi muchabhadhara mega mari from there chikafu chaizvauseri saka mukoma wangu akutoya through inini wachinipa mari ndoiseri tichitenga chikafu chitasi tichiendesa kuvabereki. Saka zvireva kuti ukama amweni nemuroora kana amweni muroora naatezvara pa wanga wakutonetsa kapo ndo pakabva watotanga dambudziko kusvika mukoma watozonzi washaya dambudziko iro hana kuzombobvira rakapera chikonzero nokuti mai guru waiwaneka mukachallenge kwawaisa kwavabereki kukuti unoza semuroora unofanira kuzvininipisa but iwo waida kukondorora mukoma ubva wakondorora navabereki zvakare saka ukama iwo kusvika mukoma washaye zvakatokonzera kuti even baba wakaramba kuti mukoma wachemero pamba pababa nokuti mukoma pamba pavo pamba neimba 1 dzamara mukoma wakatozomuchemero pamba pomwe mukoma wedu akasirwa namukoma mwengu nepamusana pokuti waiti nemukadzi wenyu hatisi kuwirirana izvezvi mukadzi wenyu akateera kusouth africa hana kumbotese hana kumbondiudza ende kusvika even nanhasi zona wabereki wasi kuona. Ko iwo mukoma sezvo yanga iri mhari yekugadzirisa vamwe sei aikoniwa kuvaka imba takaendapo zvicho tikaona paine imba 1 yeraundi sei aikoniwa kuvaka imba? Mukoma zvakaitika ndezvekuti inini chandonyanya kuziva zvangu ndechoti mukoma inini waindiudza nyaya dzakawanda. Imba yamakaona yanga iripo yeteching yemakona iyi kutoti iwakwe mukoma waitounza mari newetseri wachipa kune mukoma amai guru asingade kuenda kunovaka kumusha then later on amai guru wawanzwa kuti mukoma wari kuwaka kumusha ndopakabva zotanga kusetwa kuti mapush up kusvika imba iyi yakabva yapera bva pawapa kaboisika kama 1 kamakaona kanga kari pasaidi yake kaboisika ikaika ikanga ako kutoti wakanga waenda kunogara kumusha upenyu hwaita sei waoma mutaundi mukoma wachirwara because mukoma pawakaendeswa kuwest end paipai upenyu hwavo kubasa zvakabva zvatanga kungoita kuoma pavati ainindika inimbonorefresha ndiri kumusha saka urwere haunazomboramba wakasimba kudzamara wakazoenda south africa wanostroke but iwo effort yekuda kuwaka unokuudza kuti musha mukadzi but mukadzi kana akasaita shungu musha wauwakike ba.
nesimba sazove negodo baba makandiudza dziroriya makati mwanangu wekuda mwari gonawo kugona isha mwari zvanotoshandiwa shanda nesimba usave negodo amai vangu ndinokutenda ivo kasinga kume nokuti makandibereka makandichengeta makandibvumamira makandireretira norudo rwenyu rusingaperi sembangura amai ari kutenda ka Ephraim Chinyanga amai vangu ndinokutenda pamwe chete kana Leti nokuti makandibereka Leti Makamba Gogo Chinyanga pamashambanaka muriko here gogo norudo rwenyu rusingaperi sembangura makatendwa apa amai hanzi makandibvumbamira zvinhu zvakaoma imimi ndosaka nzvengesa mari kuenda uko chembere dzake idzi chembere dzake dzirarame aveno munoti kudiko right ndi anyway Chinyanga uyo ka wadakurukura naye kapa chikunodipawo ka divi rake achipawo nhoroondo kaye mukoma wake aiwa tichafamba tichikosangana nawo imomuka ndobva ndaenda pana batsi naibatsirai mukoma patakaenda kunowachemera pai ndopamba pawo here ite mukoma wana kuchemera pamba pawo chaipo asi nerimwe resaidi tongoti ndopamba pawo nokuti pamba pomunin'ina wawo awakasiyira nawo zamu mukoma wari kuSouth Africa kuCape Town uku sei vasina kuenda pamusha pavo munongoziva mararamiro edu emuno muHarare kana tiri muHarare muno tinowarairwa vaingotiwo wachavaka kusvikira pakufa wangu asina kuvaka saka mukoma wanosiyirana nawo ndo wangu ane musha waitaridzika takangoona kuti zvakanaka kuti tiwachemere ipapo isusu tikatarisa nokuda kwokuti takaendawo kumusha tikaona pamusha paiwo mukoma tikaona ipapo patakavachemera tikaona nepamusha pababa vaChinyanga takaona kuti haisi nzvimbo iri kure nakure uyezve neparinda patakazoenda kunovaradzika haisi nzvimbo iri kure nakure asi hatina kukwanisa kana kuvaendesa pamba pababa sei handiri unoona kuti even patakavaradzika pacho muyadhi mababa asi baba wakati inini vana ndakabvira kare ndichikuudzai kuti ndinoda vana vanoteerera kana munhu wakura nemusha wako unofanira kuti uwake musha wako saka imimi mune musha yenyu torai mukoma wenyu mumuchemere pamusha yani yenyu nokuti ndakangokujaidzai kuti uyu ndimutore ndimuchemere panapa iwe uchaita futi the same thing iyoyo kuti hauwake musha wako unozoda futi kuchemwa neni saka ichi chidzidzo chandiroda kupa kwamuri torai mukoma wenyu mumuchemere pamba penyu imimi nokuti ihama yenyu pamba pangu handisi kuda asi panguva yaitaurwa nababa vachiti vakai pamusha vaidyidzana sei naneva mukoma munhu aitoti kana akaonana nababa ndiwo watoti second from baba ndo wataitoti baba isisi kwatiri kana baba wasipo vanhu vainzwanana asi zvaizongoitika ndozvokuti kana wamunomu Harare munomu munhu aivarairwawo munoona zvinoita Harare inovaraidza kusvikira wasvikawo pakuzokundikana kusvika wasvike pakufa havana kukwanisa kuti wawake musha kana kuti wabate mashoko aitaurwa nababa iyaya asi batsirai wake musha uri kwavo isusu iko zvinezvi takazodzidzawo kubva ipapo takawakawo manje aiwa zvinofadza chose neva aitaura inini semunhu akashanda naye pawires chitose aitaura kuti inini ndine matwins mapeya amene anenge matatu here ichokwadi here ukukolekwe anenge rashoko rekunakidza aro vanhu vanopeya 1 yematwins anonzi Tino naTau ndo wana matwins chete akazvarwa namukoma aiwa pari kunzwisisika ipapo saka maiguru vakasara vari pamusha
chii chakazoitika nanhasi vachiri kwere muchiri kudyidzana here nokuti kazhinji kacho kana umwe wedu achinge aenda kudai izvi nanamai guru dzimwe dzenguva unozonza kunzi apa zvazodai muri kuchengetera zvakaoma mukoma nhoroondo yacho inonetsa kuti tinyatsa kuitambanudza. Isusu amai guru taivaziva vari pamusha kubva kufa kwakaita mukoma taingoziva kuti amai guru vedu vari pamusha pavo panova ndipo pamusha pamukoma vakazosarawo vakawaka ivo amai guru nokuti mukoma kufa kwakaitawo vane mari dzinosara dzichitambirwa dzevana dzedze amai guru wakwanisa kuzovakawo dzimwe dzimba vari ipapo. Asi munoona pana zvinhu zvakawanda zvinoitikawo muupenyu amai guru takazongonzwa kunzi havapo havachisipo vatuta mhuri yese havachisipo pamusha kutaura kuno kuti ungonzwa kunzi vari kugara kembwede asi pavanogara chaipo chaipo hatiziye asi vana ndo vanouya kwatiri vachiitewo dhedhi tauya kuzokuonai tanetsika nezvakati ndo mamiriro azvakaita. Asi vana ndaimbodzinzwa ini anga ari savira wangu wataingogara tichingotaurawo naye achinditi ndine umwewo mwana wangu ari kunze ichokwadi icho asi wani kunze ndokunotorona wakawanda manje kupfuura wari pamba. Chipo chavo wangu anacho zvavo chekubereka wangu ane chipo chavo chekubereka vana vasati vauya nanhasi vamwe vanouya vachiti dhedhi tauya zvakamira sososo ndiri mwana wenyu vamwe vari kufona nokundinzwawo paredhiyo ichifona hatichotadza kuziva kuti towana sei hama dzadhedhi wedu saka zvatakunzwaiwo paredhiyo so ubva wauya vakawanda vari kuuya. Saka imimi munogutsikana nei kuti zveshiwa uyu iropa rangu ropa rako harishaike jubricate unotoiona kuti iforoma yangu chaichaya hazvimboshaika. Right. ndakamutika kanitore mhiripiri ari kupfuura anobvaza kutero muri ori
hama iwe tinobva tauhwandira usawi saka iri ibeta gomwe kunyima mukamwa kapakwe unowana mukuhwanda namo wakamboonepeko mukaka unorungwa nemhiripiri ndetichiti ari kukura asi azive kuti kusewa nei uri kuteerera ine anambosikadoasiwanei paunonzwa paye kana chero tiri mundari tichiimba tichiti torokotoka mukuru ondiri kutoka mukuru iwe tiri kutoka mukuru ondiri kutoka handitari kugona paiwe ndachembera ndeve ndati ndokunyeduka naiwe neva unonyaya kubvundisisoyi kare kuteti kana tichobvundira masviku taivobvundiyaka handingasenda tauri vana kuti anenge andibvunda kuti ana baba namai vakaenda kunobvundira masviku taingoti inoti hata kubvunda ana baba vakafamba zvaichengeta unhu hwedu takange singafurwe baba kana kuwanikwa kwemwana tese tatinotanga tanobvundira asi pari paizviziva mwana inowanikwa zvakanaka nakuri kuteerera aka ndimbofemba bute rangu iri handiri kuona bute yandasupei musodzi akuda musodzi wekuona ndokutakwira kwaro iwe bute iri kana mhiripiri ukadziwanda unotoona nemusodzi mokoto mokoto kutuka mukuru ikoko totone chimwe inoti misodzi yemukuru inoera kureka kutuka mukuru tendai kani ndaivenderwa muri kuteerera here vana vemazuva ozi mukaswedera zimuti munzeve kuti ambuya vanopinda chireka ndikuimbire kaiwe kandikopedza kutera nguva wotiri kutuka mukuru namukanwa munogara mhiripiri tiri kutuka mukuru iwe hatiri kutuka mukuru namukanwa munogara mhiripiri tiri kutuka mukuru tiri kutuka ipapo ndakabva ndaputira rukari mazwi hatabuda bambuya mamutiramba mazino gaindikuimbirei munzwi ambuya idzi tine mazina anobuda zvinonzi kana moimba chikutuka mukuru nyamukanwa munogara mhiripiri chikutuka mukuru chikutuka mukuru nyamukanwa munogara mhiripiri chikutuka mukuru chikutuka mukuru nyamukanwa munogara mhiripiri chikutuka mukuru zvakanzira ambuya wangu iwe indomwata mukama makashandurwa dondera vakudzidzisa ungari kutogona wane ndo zvataitawo kareko zvokuranda kuda izvi kwakusangana kwedose ndingagadirwa nyama ukasi ndaishaimba saka ndianaka kudzidzisai ndikati ambuya kouyu kaa mukorori wenyu kauyu uyu efuremu ka nadhariasi ndowaindidzidzisa zvoneta nendadzidzwa handizokanga mweba chinitairei imi mambuya kana moimba saka mukuti ambuya ndichatosvikopa kutopera mazino zvamukaita izvi saka unofunga kuti iwe chinokura chese chinokotama taitombomhandara dzinotyisa utena tichigwema mupimbiriri tichitozerowo mare National FM. Ay, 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 ay. Kutuka mkuru ya mkama mune milipili. Ay, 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 wagwa. Ndefane chinyaka ndiye vatukura karaka pasora safado atereka. Manzo hapo ka kambo ndo kanonziko chikutuka mkuru vadambereka fika kanziro ka pashambira amweni dambare frakere kutanga kanseka kanseka rap 2006 right reketi mbonzwa tanzwa ndingina wacho ndo vaigara
vakabarwa mudungu rimwe chete namukoma. Ndakati mbonzwa kuna madhamu ndo vaigara naye ka. Tafadzwa tema, tafadzwa fadzai tema. Maiguru wangu vakabarwa mugore ra1975 kutaura kunoko vane 39 years. Varipo vari muno mudhorobha reHarare. Kurukura nawo nhasi. Aiwa chigwindiri chekwani ichocho. Asi kakangwara kozi munhu anongwarira mhuri yake anomhanya. Asi mudzimai wekuti nekuda kwokuti ndashayikirwa inini saka ndochigarira maoko hanzi hakuna zvakadaro munhukadzi chenjera mani. Inzwai panapa. Ndavabvunza ndikati sai mimi ndimaigara namukoma. Anga ari munhu akaita sei? Achinyanga inini kwandiri akanga asiri murume wangu. Yenge iri shamwari. Handingati murume nekuti handina zvaakanga asinganditaurire. Secret handinoti secret yaindiigira. Handisina kana iniwo handina zvandaimuigira. Kana mhuri yekwedu vakanga vasingamuti mukwasha. Akanga ari hanzvadzi nemukoma kuna hanzvadzi dzangu inini. Ndo matorero avaimuita nekuti anga ari munhu akasununguka. Aida kutovigwa kana zvokukosheswa kunzi mukwasha achigariswa mumba make ndo maanga asingatodi zvokuvigwa. Aibva atobuda oenda mumba mune vanhu imomo ogara. Utotanga nyambonje zvokuti imimi ndimaitoseka. Saka mukurarama kwedu yange iri shamwari yangu. Mazenge makugara mese munoreva here mimi kuti nyambo dziye dzavange vakuita pachivhitivhiti nekumba kwacho maingogara muchifara makadaro? Nekumba ndizvozvo zvisina mutsauko. Kuti ndanga ndazvijaira hangu ndichizviona pachivhitivhiti zvanhu zvakangofanana nekuti kumba vainyarara. Pamwe waitonyarara nekurara. Wotozoti tazorora kuseka. Heisi, mukoma munhu aigara akarwa smart. Handizivi anga ane smart ndiani pakati penyu namukoma kana kuti zviuya zvanga zvakawanana? Zviuya zvakanga zvakawanana nekuti dai ndakanga ndiri kuwacha ndine smart iye asingadi kudzipfeka dzidzi dzakachena. Maingozviona kuti smart vangu asingaidi asi tandiri zviuya zvakawanana. Tese aiwacha wacho naaipfeka. Tanga tiri vanhu vamwe chete. Kanjani pakugara mukurarama uko papasina here makwikwa avo kuti kuzonzonza mangwa nhasi maitini vari kupopotedzana nemusikana uko? Handina kumbosvika pakudaro. Ndakanga ndiri munhu wokuti iye ainditora kugara neni pasi onditaurira kuti uchazonzwa kunzi ndakwidza vanhu vakadai mumotikari. Ndiri munhu wovanhu inini. Iwe unofanira kuzvinzwisisa kuti ndinogona kutakura vakadzi, ndinogona kumhoreswa nevakadzi, ndinogona kutorwawo makadzi nevakadzi. Saka iwe zvinzwisise kuti mukadzi uyu zvazoenderera mberi here kuti hazvisiri zvokuti kuchiri kutorwa makadzi kwakudanana. Saka zvinhu zvandaiongorora nekunzwisisa. Handina kusvika pakumunyadzisa ipapo. Tikozouya panguva yavanga vakushanda paWireless kuZBC. Itozere kuti vakambotyaira kuZBC vakazogumisa vakuzoshandawo zvakare paWireless. Tisati tabata hedu zvekuchivhitivhiti zvekustudio 263. Makazvitambira sei, makazvibata sei? Vachitanga kushanda kuZBC vakatanga vari kuViking kuti vazosangana handizivi nevamwe vakuru vekuZBC vachizotaura navo vachizovadrive ZBC. Inini ndaingogamuchira ndichiti semunhu akanga ari mutyairi handina basa randaimusarudzira. Ndaingoti chero zvichiunza kurarama kwemhuri ndaizvitambira. Vakazenge vamushamarari paWireless, zvakakubataiwa seimi kuva mudzimai wemushamarari? Ndakafara nazvo. Ndaifara apo neapo nekuti vamwewo nzeve dzinonzwa. Asi ukasashandisawo pfungwa iyoyoka unogona kuswera muchirwisana. Unotoshandisawo pfungwa wanzwa kuti zviri kutaurwa izvi ndaifonerwa zvokuti ndaitodzimawo foni. Murume wenyu tazomuona kakati zvazodai. Saka ini ndaida zvekuzvionera ndega kwete zvokunzwa nemakuru. Asi ndakazvigamuchira hangu kuti ave mushamarari. Aiwa, zveparedhiyo maitino vanhu vaikufonera kuti vamuona ari kupi, imi moziva kuti mushamarari? Anga ari mushamarari handiti. Pane pavakanga vari maclub members vaiungana mutown. Sangana handiti vachiita zvavaiita. Iwe unonge uri kumba ubva wafonerwa. Taona pakati vakazodai vanhu vanotaura. Saka ndozvezvimwe zvacho zvokuti unozo
iwe unongwapindura aiwa nonda zvinzwa ndichazvitsvaga. Saka ivo pavanenge vauya pavanouya kumba muchinge maudzwa kudaro hapana zvimwe zvamaizoita here kwavariwo vaikwapira nyaya yenyu vaikupindura chitichi? Vachinyanga manje zvavaita munhu akanga akangwara vachisvika padho vaita samudhu dzako kuona kuti dzakamira sei ndo dzavaitanga nadzo idzodzo. Kana patori nenyaya vaitozviona vaibva vanyarara voenda vogara pasi vokushedza kuti vagare padivi pangu ndovato kuti maswera sei vana vaswera sei vachitanga kubvunza kuti hapana chiri kunetsa pane zvavambonzwa here kana pane problem yatitaurirei muno mudining hatidi nyaya dzinozotaurwa mubedroom. Saka munhu anga akangwara kuti atanga kuona kumeso kwako kuti kwakamira sei. Saka inise munhu akanga asingadiwo zvekuti ndikakavari nawo ndaibva ndavatsanangura kwafona ningi afona nguva dzakati ati zvakati nezvakati nezvakati kuti ndakambokutaurira nyaya iyo iyi ukasakura pazviri iwewe chagara tichinetsana dominduro dzavaendisa. Ndonguva yanga ari pawireless iyoyo. Kozoti toenda siso panguva yanga ari ku263 toziva kuti ndo umwe mutambo wakavasvitsa kure chose wakavapa mukurumbira wakanyanyisa ende wakatambirwa nevazhinji kuti ivo vakwanise zvakaita kuzikanwa zvakanyanyisa mbiri yavo. Vakuacta patv makazvitambirawo sei? Pakutanga takazvitambira zvakanaka vachiri vamuvengwa namai muvengwa, asi pavakazenge vakunze vachinyanga vane girlfriend mu263 manje ipapo ndo pakaita nyaya nekuti zvavakanga vakuitira girlfriend zvekupfekedzwa aproni vachibikira girlfriend vachiwaridza mubhedha vachiwaridzira girlfriend zvavaiita naIve zvakambonitorera nguva yakareba kuti ndizvinzwisise. Ndezvipi zvacho zvakakubata zvavaita naIve? Kubatana kwavaiita nekukisana kwavaiita inini kwaindibata-bata handidi kunyepa ndaitsamwa nazvo zvokuti ndakatombeta musvondo rese singavataudzi asi vaizviziva kuti nyaya iyi yaona patv ndo iri kuita sei iri kupa kudai. Saka ndakazosvika pamwe pekuti akazonditi tikuenda noshuta nhasi ndobva ndamuti nhasi hauna kwauri kuenda vandamuponjesera mavhiri emota yese haana kuenda pafonera Mauru Godwin Mauru kuti kumba kune nyaya yakadai mungasvikere veshuwa Mauru havana kutora nguva wakabva wasvika bvavati motikari yakusara gai ndichienda namuvengwa neni vatasumuka tapinda mutaura vakashedza Eve abva auya handinaomboda kana kutaura naye akasingondimboresa nemufaro batina handakana kumudaira nokuti ndakatobhipawo vamauru vaedza kutigarisa pasi vachidza kutitsanangurira kuti ndinofamba soso one day ndakazoenda kwavaiitira basa ravo iro ndakagutsikana hangu nezvaiitwa ikoko nematauriro avanga vandito ivo ndakagutsikana ndakasanyanya kuvatsamwira zvangu asi ndakangovapawo ningi kuti kubatana kwenyu kuri kupfuuridza nangu handikudi. Asika maitino kubasa ka kubasa zvako asika zvizoperere ipapo zviperere ipapo manje sevanhu mune majairana munozita chijairireka manje haungangokukisa usina kujairana naye unongangoti namwe Eve wandajaira kukisa womutsvaga kunozoitika zvimwe manje. Saka kwemi makadi kuudza vamauri kuti vamauri inini paIve apo ndakuda kuchiuya inini zviri nanditikisane inini naiye muwengo ipapo inini handina kuda kudaro ini ndakagara ndazviramba hangu nekuti munhu wandainya kuremegedza ndamweni naatezvara wangu kunyanyanya atezvara vangu nanhasi ndinovaremegedza kusingaiti zvokuti kana kuda kubuda hangu pachivhitivhiti ndakazviramba. Asi mimi chipo chekuacta munacho pane zvimwewo zvirongwa zvatakamboitawo zvemaadvert nawo amuvengo. Asi kuti 63 hamuna kana kuda kutombouya? Handina ndakakasika kungorwadziwa mwoyo nezvaiitika nanaIve saka zvinozombopinda mandiri zvokuti ndizoti ndakunoactawo inini zvinopinda mandiri. Kuti tiri parwendo kuye tiri parwendo ka zvepasi chigare ipapo manje pekuzoacta makashama ninyaya yandambotaura yaatezvara handina kukwanisa kuti ndidaro. Imimi zvaikupisai mwoyo zvaikubatai ko vana vaizvitambirawo sei? Vana vanokwanisa kuita vana
isababa naamai havana chavanondiudza kuti aiwa ndobvira kuti vana vaiti kana vakagara zve vachiona 263 vaifarira zvekuti kana vasingabude baba wacho musi wacho vaitsamwa vaitoti mangwana ndogarira futi didi vanogona kubuda tovagarira futi vaitsamwa asi wavainya kufarira pakuacta ndimai muvengu naWeli nezvaingoitwa naWeli paanenge achinetsana nababa wacho pani havaimufarira zvisingaiti. aiwa zvinofadza chose. Saka imimi mazuva acho iyayo maiti kana mukafamba munharaunda zvii zvaiitika kwamuri ndichibvira kune vanhu vaikuzivai? Vanhu vaindiziva vamwe vacho vaikwanisa kunditi vataure neni asi vaizongonzwa vachikurira kuti ndamai muvengu avo kusei vasingaiti vanokisirwa ivho variripo wani. Saka zvimwe zvecho zvaindibata-bata zvekuti ndakanga ndisingakwanisa kana kutofamba paruzhinji andaikwanisa kuenda ndaiswera ndiri pamba zvangu. Imi maibatwa nezvaivhi ko zvanhakastavira? Aiwa zvina kumbondibata zvakatobatwa kumba kwanakastavira nekuti iye akatozonetsanawo nemurume wake ndikatozvisvika pakutorwa inini namuvengu achiti kwaitika nyaya ufunge vanhu varwa ndati ko chii zvikanzi varwa nemurume wacho anzi inini ndikudanana nemudzimai wavo saka handii. Saka indakazotakurawo vana ana 2 vataendawo kumba kwavo atakasvikawo vataintroducwawo murume wacho ndopakazogutsikanawo but zvanga zvisina kumira mushure futi zvakare nemurume wacho aitorova kutochokumbotamba kuti kana sikuperera ipapo asi pandakasvika akazvitambira. Saka haina kusvika here yeuko hainombosvika here kwana Mauro? Ndisingazive zvangu kuti mudzimai acho akazozvitaura ndinodaira kuda kuti zvakasvika futi. Vaigara kupi? Vaigara kuGlenview mazuva acho. Aiwa saka akariva kwiki wako vareve. Paitika izvozvo mese makabva mazodzikama manje maona kuti aiwa zvechokwadi zvinoitika? Zveshuwa nekuti ine ndakasvika panguva yekuti chinyanga ndakanzisawo ainire ndakati aine mega ndihembe idzodzo ndidzamunozoenda kunoita zvimwe zvinhu ndisingatozivi kuti kana vasvika uko vanopuwa dzimwe hembe sese zvo ndakazozvidzidziswa. Saka zvakazopinda muropa zvokuti handida kutoifarirawo takuda kuitarisawo. Neva nechinyanga akamboto kana dziko Zambuko
pane chinyanga akamuwengwa inini manje takati teki kuwanzirana taikugara takamwayana enderi chimwe chinhu chandinoramba ndichirangarira babatino gore randakabara mwana wangu inini wechipiri musikana. Mwana wangu wekutanga musikana akabarwa mugore ra2000 anonzi Laika. Apa ndakazobara musikana wechipiri tichangosiyirana ndapedza makuseni na 6 o'clock yachipinda na 6 achisimudzira kubva na 6 zvichienda mberi. Ini ndapedza na 6. Vanhu vakabva vatanga kufona vachiti mwana wangu ini musikana anonzi Dunia wechipiri. Kanzi aiwa topa kutenda zvikuru tanga ndichitapirirwa chaizvo nababa Dunia usiku nemiwo mauya babatino aitokuchingamidza zvakanaka. Zvikanzi baba Dunia ndiani? Zvikanzi waumari ava manje vanga vari maclub members vanga vako achichingamidza ipapo. Saka zita iri rakava zita rakaita fani kuna muwengwa zvekutoti arina kuzombopa. Ndiye akari paridza zvakaipa zvakanyanyisa pawireless panapa zvokuti vanhu vakatanga kumhanyira kuziva, nyika yese vakatanga kuziva kuti Dunia zvokuti vachiti vandofungidzira kuti iye ndiye dangwe rangu. Vasikazoti aiwaka ndiye wechipiri ndibabatino ivavo vaikonzeresa zvese pese pavaingopindira pawireless Dunia amai Dunia pese paaindiwanzira pawireless aishedza nezita iro. Saka izita rakamunakidza chaizvo zvinomboreve chizvo hatichimuwanzirana zvakadaro zvakamuitira fani. Zita rakamuitira fani iroro muwengwa. Ndosaka rakakurumbira vazhinji vanoshamisika kuti saka mutori neumwe mwana ari kumberi kwaDunia. Zvakakonzereswa nemurume nepane chinyanga. Ndo pandirongomufunga napo papo kunyanya kuti ndiye akaita kuti zita remwana riite mukurumbira. Zvisina zvamanoterereka rekai timbodzokera zvakareka kuna amai Tino. Tafadza tema timbonzwa kuti ko iwo ngoma pakudya chikafu vaifarira kudya zvakaita sei? Achinyanga vaifarira nyama aranga riberi chairo zvokuti nanhasi so zvinotondiremera mararamiro andaakuita. Mufiriji medu amaigara musina nyama. Vaida zvavo mavheji nederere but hapashaike nyama. Zvese ringave raisi, sadza, tii yavo vaitowana something chekudya chinenge nyama. Vaiti kana vakazorora zvezvi havasi bhisi, havasi kuenda kana kumhanzi, havasi kuenda kubasa, zvavaifarira kuda kuita ndezvipi? Chinyanga zvizhinji zvavaida vainyora madhirama nekunyora nziyo dzavo. Zvokuti dzimwe dzacho ndinadzo dzinotosvika 38 dzavakasiya ndinadzo. Vaifarira kunyora nyaya, kunyora nekuverenga mabhuku vari pamba ndozvavaifarira kuita. Kazhinji vakanga vasingabve paredhiyo. Redhiyo vaida vairidza zvokuti mamutonzwa nani nawo manje, asi ivo vaiti kwandiri zviri kundiitira. Tichiri kuti memba kubasa kana ari mangwanani zvezve tichishanda nawo kuNational FM, inini ndii ndaiwanzokusiyirana nawo ndichipedza na 6 ivo vachitanga na 6 vachipfuurira mberi. Vaiwanzokuuya nemurwi wavo wema-LP. Handizi kumba ikoko ma-LP anga ariko zvisingaiti nanhasi achiriko. Ariko ndinotoone shofu yavo. Muimbi wavaifarira kunyanya ndeupi? Vaifarira Renard Dembo naTonga Imoyo. Renard Dembo nziyo yamukati kai kana mukairidza nhasi ndinobva ndatongomuona.
kukura kutani ndo yavaifarira nachitekete kunyanya chitekete nekuti paruoko pavo vanga vakatonyorwa nzi chitekete vakazvinyora vachizvipisa vega vakanyora kuti chitekete number 1 saka ndonzi dzavaifarira kuridza izvodzo kana vari pamba. Kwemini dzamaifarira kuridza ndedzipi? Inini nziyo ndaingoti zvavaridza izvozvo ndizvozvo ndo zvamaingotambira. Ndozvandaitambirawo. Aiwa matimimi vakasiya nziyo dzinenge 38 bhuku racho munaro muda kuriita sei? Dzimwe dzacho ndiri kudzishanda ndichiri mukati mazviri, dzimwe dzacho tadzigadzira zvedu asati dzapera. Mukureva kuti rimwe gore kana Mwari vachinge vatendera zvafamba zvakanaka chinozokunzwa iwo izwi renyu makushaura? Ya Mwari vakandiitira nyasha, asi ndinotoziva kuti nyasha vanadzo vanotondiitira ende zvinotoita muchandinzwa. Muri kutarisa zvarinyi mimi? Ndinokuvimbisai igore rinouya. Ndachama itiro, ndachama tanzero, ndachata ndingakupe kuti ndive newe. Ndachama itiro, ndachama tanzero, ndachata ndingakupe kuti ndive newe. chokwadi chochoka akatonyora paruoko rwake runzi chitekete number 1. Asi lero tiri pamberi nakanhorondo yandebva nechinyanga amukomana arere zvake pamashambanhaka apo akafunda paMorris shasha yekuzumba uko asi akazenge yashasha yenyika yese. Right, regai timuzovana kuna anyway tazvatikati isisu izvi chokwadi ndo zvakasumudzira murume uyu kuti ndopatakaona kushanduka kwaupenyu hwake nekuda kwebasa ranga akuita rekuekita madhirama kana iko kushanda panhepenyuro. Ndezvipi zvauchiri kutondera? Ndingangoti mumhuri yepachinyanga zvakashanduka ndezvokuti isusu vamwe tisingatozikana, but waingoti pawafamba pese wabvanzi munin'ina wamukwenyana even nanhasi vanhu vanotonditi muwengwa but hawatozoti seine medu ndichinyanga. Muwengwa rakavhara wangu wazota ranga riri noni kumunhu wese zvokuti even mukoma pataikofamba nawo waitofungidzira kuti ndoseine medu yekuti ndikuti muwengwa. But chokwadi ndechekuti mumhuri wekwachinyanga zvino zvakatogadzira even nanhasi wakangoti uri munhu wekwachinyanga munhu wese unotaura kuti wekwachinyanga zvinonzi never unomuziva here kureva kuti mukoma waishanda navanhu zvakanaka even ukaenda kana kuna ZBC kana kumadhirama even ini ndakutoitawo zvemadhirama ndakaita kuno vamwe vanhu vakaita ungana anotonditongani waiwa ndingowadza ndiri munin'ina wamuwengo wakatondipusha ndiri mascript yangu andakanyora ndakatoshutawo dhirama rangu ndakadii kureva kuti mukoma wakasiya watigadzirira zita even nanhasi kana ukada kungoti udaita zvimwe zvauda kuita uchingoziva kuti uri munin'ina wamuwengo nenyaya yekuti waigara navanhu zvakanaka hapana zvinhu zvedu zvinongofamba saka mukoma wakatigadzirira nzira hatitotongozvitenda izvozvo. Raisi
pane pamwe patakazombonzwa kuti vapinda mune zvepolitics vachiita macampaigns ungatondedze kuti zvii zvakaitika pa ndingati pavakapinda munyaya dzematongerwo enyika vachiita zvepolitics ndingati iwo ndiwo waiita politics as such but wakakumbirwa nawaelias musakwa wachinzi uri kutibatsirawo kuenda kunokambena I think masvingo I think igutu western anyanyatsoziva ndingambo ndidoroyo waiplay nevamwe tete wainzi Susan Jason enge shamwari yavo wakazoshaya zvavo naanonzi George Rhodes ndio vanhu vaifamba nawo kumasvingo vachinovabatsira kukambena noti kuti iwo waiita zvepolitics but vaingonobatsirawo vamwe kuita sekukambena nekuti dzanziri shamwari dzavo kare kare taikura kaso tisati taziva varume tisati tambofunga kuti ticharohwa Pashambira mwini title track kare kare taikura kaso tisati taziva varume ndakugeza pana pakuda kunzwa tambofunga kuti kunanya kutumbura gogo alobatika gogo nomava kuti kungoshongedza zvikuva gogo leti makamba ndava kutondova gogo chinyanga pamashambanaka apo ezvanga zvaita katavanzwawo vachitaura pawairesi pano asikana kani gogo kani zvanzi ndakura kana kutonzi baba yandizami kuzotsvaga gogo iko zvinomava kuti kungoona murumane motokari ndevangu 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 iko zvinomava kuti kungoona mukadzi mutsvuku-tsvuku ndevangu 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 muri pashambira mweni muri pashambira mweni muri pashambira mweni panaende muri pashambira mweni muri pashambira mweni muri pashambira mweni panaende apashambira mweni ndakudza pana ndikati ndoda kupinda pamashambanaka pacho ipapo ndobata here gogo nyakutumbura mabasa enyu ayo gogo ndimakazviita izvi ndaumbonzwa kuti gogo kana vachinzwa izwi irori so vanonzwa sei regai ndizame panapa halo halo makadi gogo Ipangu makadiwo. Ndi gogo chinyanga erawo. Muri pamashambanaka apo. Muri pamashambanaka. Pari sei gogo? Pari lai. Zviri kufamba. Zviri kufamba. Magadziriro rekumunda gogo. Magadziriro. Tina chokugadzira nacho. Amuna chokugadzira nacho chakafanana nei? Mombe adziko ere nemagejo? Mombe dzakafa magejo aripo. Aiwa, ndomba makomuredi ari kuno kuHarare ari kuzvinzwa. Hatina mari yekuimisa. Aiwa, vari kuzvinzwa zvichagadzirisa. Right, gogo, nhasi unoti kurangarira mukoma Nevane Chinyanga. Angari mwana akaita sei pavana venyu vese? Ndinonzwa kutambudzika. Angari mwana akarurama, akanaka, anonzwisisa. Aitungamirira vamwe zvakanaka. Dzinga rese riri kunetseka nokuda kwake, ndiye anga ari mutungamiri. Hapana here kana patingamboti pane umwe musi wakambokushungurudza iwo? Mwana wanga haana kumbokushungurudza ba. Handitika. Right. Ko Muroora. Muroora akandishungurudza. Gogo Muroora anokukushungurudzai pakuita sei mwana wenyu? Akandishungurudza kutora mombe yangu yandikanga ndapuwa nomwana wangu. Hanzi zvadii? Ndakangomuona abuya nemapurisa achida kutora mombe. Nemapurisa? Ko mombe yenyu mimi haisi mombe yake here?
kana iri yake asika tinokumbirana zvino iye haana kundikumbira akaita kuya kuzotora nemapurisa asi makazomuregerera kagogo? Ndakamuregerera nokuti mombe yakatotorwa ikayo. Yakaenda kupi? Katorwa nomunhu akati ndatengesewa. Akomana, saka mukira kuti muroora ndiye akatengesa mombe musingazvizive? Hongu. Ko pamakazotara nanevha wacho akati chii nenyaya yemombeyo? Handazokwanisa kutaura nanevha akanga akutorwara kusvikira azoenda parufu. Aiwa, tine urombo chose zvinoitika hazvo. Asi vazukuru vari kuuya yekumusha? Vazukuru havasi kumbouya wana amai wavo kuHarare ikoko. Ko havasi kuuya asi ndimi muri kuvarambidza kuuya ikoko here? Ko ndiri kumbovaona kana kundionekawo vakaoneka wana amai wavo. Aiwa, ko imimi kumbouya kuvatsvaga amai vacho tvari kupi? Muroora wenyu koyo? Saizi handiri ino ndingagone kufamba muHarare kuita kutsvaga. Ndinogona kuuya pandataurirwa kuti ndiri pakati ndogona kuteera ipapo. Haingwani pakaoma. Aiwa, sezvo mataura mimi kuti muroora wenyu makamuregerera kana akateerera achauya kumusha. Ndinotenda. Right, gogo, kana muchinzwa nziyo dzanevha munonzwa sei? Izvozvi dai kuri kuti hazvisi chirongwa chanevha dai ndatorara ndinonzwa kushupika chaizvo. Saka kana muchinzwa kushupika toregedza here kudziridza? Munoridza henyu asi mwoyo wangu unotsitsika kuti dai ndichimuona mwana wangu dambudziko randinaro dai ndisina. Ko imimi panziyo dzake kamaofarira mimi gogo ndekati? Panziyo dzake dzandinofarira ndimandinetsa daira. Sei muchifarira mandinetsa imimi? Kanongondinakidzawo pamwoyo pangapo. Handitika? Sokutoti kana ndikakaridzeko zvinhu munokatamba here gogo? Kana ndikangonzwa wangu anoridza kuno uku ndinotamba. Gogo, maita zvakanaka, muwe neusiku hwakanaka, handitika? Zvakanaka. Ndatenda hangu gogo. Chinyanga. Aiwa, vakazvisimbirawo. Go pamashambanaka apo. Mavanzo achiti turudwe. Sekuru Ephraim. Varara. Ndo andaja kunzwa kuti andi kudiko sekuru. Mdarani hashe. Hanzi ikoko kudzimba dzenyu ikoko. Ndakabudza imimi kuti vakai dzimba dzenyu. Mukanakirwa mega kosaka mimi chemana ikoko. Dzidzo chocho.
kanodiwa manje na gogo chinyanga pamashambanaka apo. Uchestupa National FM muchanzwa bata. National FM. Ay. Icho kwalika amaro atirika tiri nepenyire mafaro ka National FM ka omuchinzwa pana paka takabata iyo ka Norondo ya mkoma ka Never Nei echinyanga ndo yatupambana pana paka tichivarangarira ivoka vakati yaka musi wa 6 November zina yazoka chatozoti muimbi mwedzi wa anenge akashayiwa kana mazuva asvika aiwa tinopota tichimurangarira nekuda kwekuti ndoka magamba edu isisuka kumimhanzi uku ndo magamba edu nokudaro ka vanoti varaidza ona ivo vakaenda kara asi nzeve dzavo dziri kuti varaidza dziri kutirayira saka tofana kuwanawo mukana wokuti ivo ka timbovayeukawo kuvatendawo handitika tiri kufambira mberi ka nacho chirongwa pa National FM wina National Driver Rapson ma ndichitiko zviri sei kumativi mana ayo nyika yeZimbabwe tichinzwa yedu isisuka iyo nhoroondo yacho kubva kuna iyeka batsira yechinyanga ichipereka kuna enyu yechinyanga ivo vana vakasiyiwa namkoma vangani vakuna maitini kumbotanga namaitini pavana vakasiyiwa nemushakabvu pane vana 8 mukuru anonzi Tapiwa Chinyanga achiteerwa naTendai Chinyanga naTatenda Chinyanga naTafadzwa Chinyanga naTinotenda Chinyanga naTinovonga Chinyanga naTandi Chinyanga naTembi Chinyanga ndiye gotwe. Right. Pane vesava hapana here wamukati mimi ichi chinhu tiri kuona kunge ichika ichi chinogara kutora matsimba ichi aripo pamatwins anonzi Tinotenda Chinyanga iro dambudziko chairo dambudziko kana zvinoitwa zvacho kana mafanizi mumba unotongoona kuti ndokwazviri kuenda. akura seiko zvino Tinotenda ezvino ane makore 19 ari kuenda chikoro akapedza zvakabuda sei ana kubuda zvakanaka. saka mimi muri kufungeini kusabuda zvakanakewo akatorwa nemunyina wangu saka pane zvaari kuenda kuchikoro pari zvine zvaari kuenda kuchikoro ari kuSouth Africa ari kudzokorora form 4. Pane here watingati akawana kana kuwanikwa pavana venyu? Tapiwa akawanikwa, Tendai akawanikwa, Tinonga mutwini waTinotenda akawanikwa. Vasara pari zvinezvi mumba ndiTandi naTembi Chinyanga. Hakusati kwana vazukuru vazukuru kune variko matiwe gogo so ngambuya wamnyaradzi aiwa zvinofadza chose yakomare kare taikura nazvo tisati taziva varume
sinomhava kuti kungoshongedza zvipfuva zvenyu izvo amai vendava kutondowanikwa vakomana kungobuda kunge kutuviri hanzindakura vana kutonzi baba wemba zvinoita nomhava kuti kungoona murumane motokari ndevangu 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 iko sinomhava kuti kungoona mukadzi mutsvuku-tsvuku ndevangu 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 muri pasambira mweni pasambira mweni muri pasambira mweni panaime arekeni kudzokera pana anyway kam dzimbotiyo yese munhu aigara nemukoma wase munhu tanzwa apa anyway achiti ini mukoma wangu ndandisingasiani naye take ndeniya vaindiudza masecrets avo ese pese pandaifamba pese hapana paisara regai katimbonzwa kachidimbu kesecret imwe panapa patingati tize pane here paakamboona mukoma wake akatsamwa aine hasha paripo here anyway mukoma apa wakambotsamwa kuti zvichiwaka pa nhasi blas nhasi twakakwidza apa regai timbonzwa anyway but maiguru chandozanisa kuti wakarohwa namukoma wana vana vavo tu but mukoma wane zuva rawakamboya kwandiri vachindodza kuti bamini amaiguru wakwangu achifona vari mutoireti saka ndazopaza dhoro patoireti ndobva ndadotora foni vandadaiva ende zvosho wakaita 1 week waine foni wakazondudza wakati ndarifeiwa kuti munhu anga waitaura naye uye murume wavo awakapana ana navo mwana wokutanga saka mukoma waingosaspekta kuti mukadzi wangu sabvire something unoziita zvekuiti saka waiudza hama saka ana mukoma wamwe wakabva waramba wakasvikepcha zvedu izvokuti saka maiguru vari kuhura vari kuizviitirei saka kubvawo paishu iyoyo kuti maiguru akadairira foni mutoireti takatotenderana mukoma tichitsvaga murume iyo tese neniwo tiri mubhiye imwe yamukoma takaita kaifiriti tikazoenda kuistiri kusvika murume uye wakazoshandisa mwe mupurisa ukamufonera ukamubata akanzi mupurisa wekurodzeview hatina kuzoziva adi zita rake mukoma vanguti aura titsokeri kaiti kusiyana nazvipurasi takazokuwadzoreredza takati mukoma chigara ichi zvakanaka saka ana mukoma munhu maimutsvaga maidei kwati unozora kana hama yatikuudza kuti mukadzi wako ari kuuraka adai takambata pamwe pakadai pakadendeka zvinozvinobhoza mukoma wangu watotiudza kuti munhu akafona ari mutoireti usiku ende maiguru bhedi patoti usiku wachiva wakati munhu uyu ari kuhaifisi wakanotenderana mukoma ka kudzamara wachingorasisarasisa mukoma kusvika mukoma wana kutokwanisa kuona munhu wake saka mukoma wangu wakatobhoekana aita ngatitsvage munhu kusvika tamuwana vakati mukoma mungona kuti vakatotendera nemota usikiwo wari wese namaiguru hakuna kuraiwa amaiguru wacho akatozondiudza futi inini kuti bamuninini mukoma wenyu akanditenderedza usiku achititi handitotsvaga munhu akakufonera patini handakuaratidza ininiwo nenyaya yekungotondairana namukoma ka maiguru ndakavatsora kuti maiguru zvamuruta zvakareve zvakashata zvanzi aya munhu ndaindi kumufonera bosi ndikuda maintenance yechi yevanhu ndakati maingofona kamurume wenyu aripo saka wakubva ipapo inini maiguru wainditirasa zvezvokuti even nanhasi nemhuri yese hawawirane but inini ndokwanisa kuti afonera vana vakadii chichi nenyaya yekuti mukoma aka munhu wokuti even pawakazoshaya vaitonditi bamini inini pamwe ndogona tabvazira kuzimbabwe ndiri mupei but ndinokumbira kuti uchengete vana vangu zvokuti even nanhasi izvo zvokuti maiguru vanzi vari kugara kwaipuwete ndotorwadziwa bcause noenda kuti wana wamukoma wagara vari padhuze ndichivaona kana washayawo chingwa ndowatengera kana washaya even like now maholidays ndototora vana ndichita ndichivaunza kumba iwo ndivanozotozva vana vakati vananga vayadzidze kuno aiwa ndoda kugara newana wangu but nenitonoruo kuti mukoma dai vari vapenyu vangadai vachigara newana wavo kuti vati nendangolidhiwo by example kuti kana ini ndakazofo ari pazasi pangu anotora wana wangu achinge tachitake over zvichidaro ese mukoma takavavigwa kwamashamba nhaka maiguru tikavasiya vari kumusha kweke vakazobva sei maiguru zvawakaita ndezvokuti kubva kwavo kwekwe wakabva wasina kutooneka kuna nababa asi inini waitaura neni maiguru wakatanga kusawirirana naamai pakuti amai wakatanga kunzwa makung'amwa yekuti maiguru vari kugara nemukoma wedu wekababa mukuru ndobva tatoenda kumusha bva tasvika bva tabvudzana namukoma wayo bva kuti hazoshuwa ndiri kudanana namaiguru kati kwamunongodanana namaiguru procedure yacho makaitora papi makagadwa nhaka here
saka takangoona kuti vana mukoma wamaiguru angagara vari vega hapai isati tikuzvibvunzira nenyaya kuti hatisi kuda amaiguru ayo kana kuti vamwe maybe tikuda amaiguru but nyaya yedu ndeyekuti imini muri kugara naamaiguru vanavo itai kuti vabereki vazvizive mogarisana apa kwete kuti maiguru hawasi kuonana naamai ende muroora waamai nevha nababa anevha imini unoita ngo muri kuda maiguru ava ini baba anevha vacho musingaitese musinga wati hazviitete hazviite zamara maiguru vatatu vabvunza vakanzi hazvishuwa zvakaitika but ini handichadanana navo ndobva wasiya futi wadanana nomwe futi wakababa mukuru futi mumwe anonzi Takavira wakatangana naanonzi Danai wakudana mumwe anonzi Takavira zvataitoonawo wechituyu ndakatozomusikira inini atori mumba akarara akakuti mukoma muri kudhura makagadzwanaka nani ndakatozosiyana kuti mukoma inini nda kudzi handisi kuti ndikuda maigura but imimi hamudi amai hamudi baba saka chamunodira maigura vachii ari muroora wamainezi kubva nhasi iwo maigura wangu atoriko newamwe amainini wedu kwa munikina wamai kubva nhasi panapa kana muchiuya tangai matikonzao atinoda kuonai muri pana ndakakuonai muri panapa zvakuti muchabva pana makabereka demo asi kana muda kugara panapa tangai manoyamana nababa naamai moya mugara inji nekuti mukadzi uyo akangofanana nemukadzi wangu ini saka kana makada mukadzi muchangada vabereka hazviitete hazviite maiguru kubva ipapo wakabva wangona kuti ataiti makinya ndikumako yakanyanya takazobva wanzi wakudanana nemuzukuru futi mukudanana nemuzukuru imomo anonzi Magari takazobva wanzi warowana negirlfriend remuzukuru uye futi amai vari kuzinzwa nokuti amai paupenyu hauchere ini ndiri kuno kuharare wakanzwa vanhu ndashungurudzwa kuno kunaningi vanokwira bhazi vanotokwereta mari kuuya kuti mwana wangu aitese hanzwaro saka amai vaingorwira kuti mwana wangu nemuroora wangu saka iwo haana kuda kuzvisa mumapapiro amai nekuti amai vaifugidzira saka kubva ipapo wakabva waita krosi naamai nekuti aive naamai pamba pavo pamukoma wangu asisasvika saka pavakaita hondo nemuzukuru negirlfriend yemuzukuru wakatombotidza pamba ndobva ndazoenda kumusha inini vandada mabvudza zvakanzi havana vanonyepa vari kundinyepera ko vana vaitotaura but zvinhu zvokungoti haungazotaura namaiguru kuti maiguru vana vari kutiudza kuti mimi panapa pane munhu ari kuyachirara but vana vaitoya chitiudza kuti ndikutaura chokwadi ndikutakavira vari kuyachirara panapa Danai aitomboyachirara panapa mama vari kuenda kunoisa tsvimbo nanatakavira ku 2 weeks vari kwekwe ko imi muri kuzvifambisa sei bozi maiguru kuchakaita kuti watanga kudyidzana newana mukoma washaya maiguru wakapfumudzira pamwe isisi kuda kutora mari yamukoma wakabva wanotora mukoma wakaba wana mukoma wakababa mukuru wairi nehanzvadzi ndobva wanofambira mari dzamukoma dzekuami maybe nedzekugirama nedzekunanazimura dzedze tobva tatonzwa kunzi vanhu vaya vakatofambira mari nekudini vanhu vaya vane zvavanga akapromiswa namaiguru havana kuzozviitira ndo wakazoya chitaura patiri naamai kuti akapromiswa zvakati umwe wacho maiguru wako akababa mukuru wangu akapromiswa matenisi nezambia hazvina kuzotengwa ndo wakabva vachizotaura kuti murooro wako akandishandisa this ende patakasvika kuti akaudzwa kunzi amwene wangu akafa vanimina murume wangu akaita sei wakafa mudumbu rimwe chete saka ndo machiisiro akati vati mari tikadayo zvemari hazvina problem because hakuna mari yatiri kumboita sei yatiri kuda saka ndo pakatanga kuchifambidzana newana kusvika wazonzi watobva kumusha wakabva kumusha wasina kutoboneka selast time wakatodzika kumusha wakatoenda norara kumba kwawamwe amainini wedu vanonzi Mashai wakazoshaya wakatotakura chinhu pamba wakanowacha kweko ukazozvidzosesa pamba pepe ndakafonera maiguru ndazwa kunzi makaya kumusha sei musina kusvika kumba zvakanzi amainini hatiuya munotadza kuitira apa kuti maiguru dzidzai kuti zvinhu zvakamboitika zvakaitika zvakaita sei zvakapfuura iwo nguva yavakatombosvika yekuti ndida kukumbira amai kuregere ndakatodedza amai ndakadedza baba ndakatodedza vamwe sekuru vedu kuti amai wakatadza kutambira chiregere nokunyaya yekuti vari kuti hembe dzakasiya nemwana wangu dzirikupfekwa nemwana wakababa mukuru apa asingandidesei boza amai chero wakatonzi wachembera hawadi kuti mwana wavo anzi azviringi chero muraini kutonzi mwana areva mwana wavo haunanyepa munochidzana kumapepa saka ndo pakaitika pana maiguru kusvika nanhasi vakangobvawo kumusha havana kumbooneka kana ndakuenda kupi asi inini waindifonera ko vana vari kupi pavakabva kumusha ikoko vana vakaita sei chakatanga kuitika ndekuti ivo pavakabva kumusha vakasiya vana vachitora kuaipatapata vakasiya tsine nevana nemuroora mwana wavo mukuru kwekwakwambonga wakaroorwa muroora wacho anganga aripa saka leta one wakazomufonera vakati abaminda kunotora chi vana ndowabvise pamba ndienao kuno kuharare saka tino akanga aroora anga nemukadzi angatizirwa angarinhu ndobva wamusiya vakati iwo wakakasira kuroora ndakusiya panapa ndobva ndobvaaudzana kuti amaiguru izi haizi solution zamari ndakatora tino uyo ndobva ndauya naye ndandakugara naye kuno kumuroora ndobva tamusiya ari kumba kwana amai wavo saka tinowe ndakazokona naona inyaya yekuti inini isusu takaberekwa mba medu tichinamata akatanga kunzwa ari kutamba nje ndokata magaba iwe mwana wako ari kuda mbanjeka ari kumadoro
zamara iyo ndivunga pakutsura kwandaita mwana andambobvira ndakamurowa wakabva wangomutora bvaenda naichi kwekwei zamara vakazongotora vana vese kudzamara pamba pakangosara pakakiwa akagara navana vese kwekwei saka kwekwete kunani iwo wakanditi ndakatenga stand vanini pane mari dzangu dzandakafambira dzemurume wangu saka ndakatenga stand saka izvi zvinhu ndiri kushanda wakambonditi ndiri kushanda kuchisipiti andozviziva kuti zvine chokwadi chakadii but iwo ndokwaari best izvezvi wekwei ndiyeka anyway chinyanga chinyanga number 8 pakuzvarwa ndiye anosiyirwa zamu zvakareka nabatsirai aite rekatimudzwa kuna kanzwa kuna amai guru kuti vana vanga vari wangani tikanzwa nhamba yevana kuna anyway kuna batsirai rekatizwe kuna anyway kuti vana vanga vari wangani vana vamukoma wandinoziva chaivo vari registered vanoti vari kumba vanozikana kunzi havana vanezvo wekutanga anonzi tapiro musikana akatorerwa atori nevana vake vairi ndiye first boni yavo yakachata second boni wacho anonzi tendai ari kwekwei nehanzvadzi yake anonzi mike wechi4 anonzi tafadza ndiye ari kugara naamai amai vake vakangodananawo namukoma ndobva vamitisana mukoma wasati watoshaya mwana iye akaonzwa nasekuru wacho amai vake vashaya ndobva ndatongoona kuti mwana uyu handina pandiroita ti pandiromisa ndobva ndamutakurwa vandamutsiya kuna amai izvo zvaperi form 4 then wenumber 5 pana Timo naTau matwins then wenumber 4 pana Tembi number 5 pana Tembi kid right na amai guru ava kwakaita vana vangani amai guru ava vakaita vana 4 Timo naTau matwins atandi naTembi kid vamwe vakazouya ya pane mumwe musikana akauya last year but one mawiri akaita ndekuti amai asekuru wake vanga vasingazive kuti mwana uyu wawana chinyanga wanowanika kupi vaitotsvaga vachitichaya ndo dzakabatwa shuga mwana uyu abatwa shuga ndobva vakanzi kumapostori tsvaga ichi dzinza remwana uyu mukutsvaga dzinza remwana uyu ndobva vakazovavona mukoma wedu vanoshandira kumusika ndobva taatausokuratidzai mwana wenyamai wemwana uyu vakati mwana uyu ndokwachinyanda saka takazonzwa kunzi kwachinyanga pana ari kuridza magitara anogara chikumbare saka ndavazokutsvaga ii saka iwo wakazofona wadzokera wachiti mwana uyu takazodzokera naye kwadhokta shuga yakabatwa iye hachisina postori wakanga wanzi endai munotsvaga chi endai munotsvaga muridzi wemwana uyu bcause mwana uyu achitori mwana mudiki anofanira kunge ari kuzvinguma 15 years izvinezvi saka paakangotionewa achidzokera kwakabva onekwa kunzi hachisina shuga kwakadzokera kwadhokta zvichireva kuti paakangodzokera kudzinza rake chete kureva kuti kutouya kwaakaita kuchitiona isisi ndofungopa mwana baba wake pamwe anogunongona kugununguna bcause munhu akafa haafi achifiririra anoziva kuti ndine vana pakati nekudini saka pamwe anoona ngozomudzawo nepo dzokuti mwana azive kuna baba wake kureva kuti kana munhu wese ane mwana inenge aine anofanira kuenda kudenji kuna vabereki vake bcause avabereki zinonidie kuti unogona muigiridza kana ukamutoresa bhete nesene misiri yake but as long haakudada vabereki vake anouya sezvakakangoita mwana mukoma iye saka iye ari kupisa musikana izvino zvari kwaifirisa bcause ndopatakangonzwa sekuru wacho azinzi ndokwaari kugara ndichatombotaura namukoma timbozofona bcause akanga anzi anofanira kuya achigara neni saka ndizvuzwa kuti maplans avo akazoita akamira sei ikoko sana asekuru but toziva kuti dzimwe nguva kunogona ngokusina kuroorwa itori plani kuti yekutofanira kutsvaga mari chero akafanirwa nehana kufa ini ndiripo batsirai ariko zvanai ariko randrod ariko kuna nesbit kuna comfort tinoorganiza toenda tonobhadharira mukoma wedu ingava mhosva totomubhadharira bcause inji ihama yedu plus akatosiya akatigadzirira nzira dzakawanda mamwe matsvagira tinotoita marika inzira dzake saka tifanira kutomborwadziwa saka toziva idi kuti dzimwe nguva nogona ngwasirikaina apa maana kuroorwa but isisi titongoripo toenda tonobvisa mari toita se mwana kugara zvakanaka saka all in all vana vamukoma vamunonyatsokuziva vese zvisinei kuti ava vari registered ava vasi registered vese vangati vagani ndingangoti 4 amai gura ava then kwabva kwati tapia natendai namike natafapa vanobva vaita 8 plus one musikana akazouya 9 but ndoziva kuti washaike mwangu musango mwari kuuya washaike kana vari anofanira kuuya tinovagamushira nemaoko mairi kaisi komana hanzi kana variko vachiri kuuya kuwanda huuya vanzi aiwa wanga vauye tinovagamuchira nemaoko mairi komana aiwa zvinoitika mukurarama izvozvo zvisina yazoka mapanzwa pamano vatireka ndiyaka anyway chinyanga rereketizwe kuti izvo zvekuimba izvi mukoma wakazvitanga sei anyway achizviona
mukoma zvawakaita ndezvekuti mukaona kuti pawaidhiraivha mota dzekuzbc wachiri dhiraivha wasati waDJ mukoma waida James Chimombe zvakanyanya nandinati Dembo nana John Chibadura saka one of the days wakati wachinzwa ndakuda kukanganwa zita raDJ mwanga ari paRadio Zimbabwe wati badini kuona munhu maitira anoita kuDJ ka ini ndiri kutomboda kuzviita ndakati mukoma munoti kune maservice anodiwa zvakanzi handoona neitama waitotaura zita zekuti wakusika saka one day sova wambototi wari muradio wachinzwa mushamarare wachiita zvaari kuita wachiteedzera wachinzwa mushamarare wachiteedzera koma makurwara izvo zvakanzi handu zvandiri kutokutarira izvi inini hopedza ndakarota dzinokandiudza kuti ndichaita DJ ndichaita muimbi ndakati munonyepa ndatokuparadzana zvedu bvawaenda kumba nomari ngomano zvati waigona kubva kumba kumbari kwandirogara kundogara block 11 kumagaba waigona kubva kumapast 11 but tiri mumbaka nguva yavo zhinji waitoita sekunge watori mustudio saka one of the days wabva wazonditi mingina kuona zvandafunga ndovambonotsvaya kuita demo recd ndobva taenda navo pamontago vata kwavanoita demo ravo vati cd iri harisinyazondiitira ndobva vati rekaida kuchinja kuti chi musamba nditozoona kundifonera kuti handitirerese ndofunga first album ndaitika mabacking vocals ini tasvikabogo tarekoda vati hamai ndisati ndarekoda studio ndisati ndaendesa kugrama cd ika takutanga ndaita dj zoshuwa ndakatonobva mukoma vakutoredza paredio nakanyamba bhonzo vakutopinda pamaprogram kudai so ngoma wataenda wakutondifonera mamunini uya kurihesel takutoenda kunorekodha mamusic cd ratobuda rakutori one of the days kuti pane mumwe muimbi anenge aiti zvekusouth africa vakadatarisa mamwe instrument avo ainawo pana matineza paipai wakaitora pane mumwe muimbi airidza nekeyboard so kusouth africa kati this is style ndiri kuida tobva wakabva watanga kuti watotanga ita zvekuimba watototi ndichatomira pamunhu zvokuti pawakatofaka wakatofaana mangu donga nemimwe zibhuku ravo so vanga wakanyora music yakawanda zvokuti dai kuri kuti wapenyu bainawo pamwe wakadai vari mutekiteki nana jabreze ngozi ndomusambo yavo yada kuridza yegitigiti bozi musambo muzhinji yakawandira kusungura kai kuno competition bozi waitonaale kumacheso nana nikorozi ndingambinde competition iyo saka regaindiende kugiti saka munhu iwo kuti anga aine shungu yekuti munhu agara aingotevera tena Dembo naJohn Chibadura ndo matangira wakaita nyaya dzemuisa ko pavhidhiyo riri rakarongwa sei rakaitirwa kupi vhidhiyo riri ramatineza vhidhiyo ramatineza mashots mazhinji mamwe achakachishutirwa kuGurumonzi then anonzi matineza wachoyo anga mupurisa ndizvo zvangu kana akazosiya ndakambomuona kudziwana dziva rese kwako anonzi meri nanhasi akatombotifonera last time vhidhiyo riri rakashutirwa kuGurumonzi vashutirwa kuGurumonzi masini acho angoshutirwa zvakasiyana mamwe masini acho akazoshutirwa pagrama pakaita pachisango paipai ndobva pakatova mamwe masini achona then pane rimwe album ravakazobuda vhidhiyo waina kanyamba bhonzo mamwe mashotsi acho kuti akashutirwa kuGurumonzi mamwe mashotsi acho akashutirwa pagrama paipai ndifunga unoona pamumwe munhu anomhanya nemakakiwe ndini ndaimhanya ndichinzi chikomana chako icho ndichitumeka maikumbira iwo ndini ndaimhanya paipai even pamabacking vocals hawana cd ravakarekodha mukomana naandisipo pane pavhidhiyo patinoona pane pavanenge vari parwiziso irwizi rokuyo ndere kuGurumonzi ndofunga takasvika paGurumonzi mutauni tichingoteremuka so pano karwizi kanu karipo nechekuzasi ndobva wanga vari pamatombo panotitsanga so aiti vatanga kubuda patv vhidhiyo vanhu vachiekta zvemadhirama imimi vanhu vekwachinyanga makazvitambira sei zvakakubata sei uyezve kana nemabereki kwamashambana uko mudhara chinyanga zvakavabata sei pakutanga mukoma wachinzi wako ekuita studio vabereki vakatomboramba bcause amai chero nanhasi zvinotoita mukoma zvokuridza magitare zvo hazvidi vanenge vachiti ndezvobedza unongodza vanhu nokudharaka wataura kuti munhu wese angoita zvokuridza magitare chirombi saka mukoma watanga zvakamboita kunge zvinhu zvemanga studio ichitanga but one of the days taenda kumusha takabva kuno mukoma wangu ane shamwari dzaona kanyamba bhonzo wachisvika kumusha kwezavavati ini mwana wenyu uyu ari kuita takatomboenda kuharare hambiri ndobva yakufamba amai vaiti vakaya kuharare kunoko chero nanhasi amai vakanzi ndiwo amai vamuvenga vanhu vanoramba uye kuti amai vedu isi wane miri mudiki asi baba munhu ane miri muhomwe but amai nekufamba kwenguva nekuona mbiri iri kutonyanya wachiona mapepa mamwe ataenda chinovapa mukoma wachibuda manewspaper nechichichi wakazozviona chinga mwana wangu chitomubatsira plus amai iwo pachezva waitoziva kuti mwana wangu neeffort yaina yekuda kuti
ndikarame nokudya nokudini nokupfeka ka waite wakazotanga kuzoona china zvezvekupfeka zvekutomuraramisa nepazenge waparedio wainzwa maredio mwana wangu ndidj wazoona apa ndisitiwo hapana pandichagona murambisa munhu aane imba yake plus zvinhu zviri kutomuraramisa ndobva wakatanga kuzozvitambira mbichana kusvika wakazosvika pakutonzi studio yakupengesa paipai wanga wakutozvidawo kutopodza wakutoda kuitawo musiyo wabereki ndichiri kutondera nini patata kushanda naye kuno kuwireless vaiuya nemarekodhi awo anga ari munhu akaita sei panyaya dzemimhanzi idzi kutenga mimhanzi nokuti takaona mimhanzi yekare imwe yaiwanzokuridza pawireless aitisa kutobva nayo kumba mukoma chero nanhasi kana ndisingakanganise maiguru kana wakachengeta ka wanga anomunonzwa maredhiyo ekudhara emaplace aya nanhasi maplace ari hakuna song yawasina yajames chibado hawana song yawasina yajames chimombe leonard dembo dzekudhara dzese even kana mapacd wane mamwe music yokuti waitenga sokuti wakakuudza kuti miimbi yanonzi ningeka waitoramba mukoma waivharira music zvakanyanya zvakangofanana nekuti iwa mukoma waida kuridza magitara kuchikoro waitozikanwa nenyaya yekunzi ainzi renard dembo mukoma baba wakuda wairidza muridzo zvokumiswa paassembly vachinzi mukomana wamagitara renard dembo yakuno otanga kuridza muridzo paassembly pachikoro zvezvo zvokuti saka maybe inyaya yekuti pamwe area atakakurira imwachiisti kuzumbo vanhu vacho vakangoita unge wokudharadhara hakuna kunyanya kuchirungu mukoma munhu wokuti waitoziva kuti kana wakaenda kugrama ka munogona kuita 1 hour kana 2 hours muripo vachiseta 1 cds 1 ende kumba waigona kutogara murumu yavo vachisembla cd by cd vachida kunzwa kuti zvinoita sei zvokuti kana pawakazenga kutoenda kuredio zimbabwe waigona kutokudza kuti nhasi ndoda kunoita chirongwa chakati zvokuti kana even mimi kunational fm munotoziva kuti aiwa anga ari paendia munhu anga ane zvimwe zvinhu zvazviri mawari but inini manzwisira ndozvita amai vachendisana ndodzo mukoma wanofanira kungowana zvanga zviri pawari chaipo even kana makatarisa acting yavo pawaiita kana pakuridza magitari awakaridza mukoma waimborwara pakunzwa ndreko wakamborwara zvokufenda wotakurwa nebhara wobviswa pamba wakazonoudzwa nemaprofita kuti mwana wenyu ane chiri paari chakatomugara chedzinza chaicho apa yanga iri nguva yepi makore apa vachikura vachitokura I think kuma 1965 60 something because amai vaita kuti mukoma waigona kutoti taitogona kuti mwana afa wozomutakura woenda nayo kumaprofita akangobva pamba chete akangononamatirwa even ini ndakambozita futi zvaibva zvapera saka mukoma ndakatozonzwisa kuti even amai pawaitsanangudzira ka wane zvimwe zvinhu zvanhu zvakagara pavari mukoma wakanga uri muprofita ka mukoma ungasingafana kuwanisa kufamba panze usiku nenyaya yekuti waita wakafamba panze usiku ka waitomhanyisa waro izve zvokuti unotozwa kuti muroi yaita se arohwa amai wane imwe hisiri wakambondodzwa kuti mukoma wakamboti wachibva pana ambuya so wakasvika pamba pa maisana ndowaro usiku zvokuti unonzwa kuti panze pane vanhu vari kumhanyisana waibva wasvika vanopinda mbaba ozwa mbaba kurowa munhu mbama saka warowa munhu mbama uku mukati meruoko uku makatena makaenda kunze umumakaya mukati wakati amai ndinamatire imvura ndinamatira mvura amaibva atenesa zvakandawara ndarowa panapa kuti waona mangwana wanaya panapa wakatobva wataura nemazita wasati wauya mangwana ende mangwana acho kuseni nezvawaizotaura wakabva wawaudza zvakanzi okutanga paachauya achakudzai kuti mwana wenyini baanotyisa ende zvishuwa pawakasvika uni zvakaita zvakanzi ochituwa chacho achitengesa hari ochituwa wacho vazveka achitengesa hari akati ndikutsvagawo basa rekusakura apa mukoma wangu wakaita sezvanga wakarara vanhu vaindobva waenda amai mukoma ndobva wamukabva kuti amai vanhu vai wauya handiti ndakakuudzai kuti chii exactly zvawakamba wataura zvezvo zvokuti mukoma kukura kwavo kwese zvokuti zvoita zvokuita zvinokudii nokudii dzimwe nguva hazvakazowa hazvo but wane zvanga zviri mawari hamene kana zviri zvedzinza kana zvamwari asi wakatomboprofita here mukoma maipinda chechipi yokwamugodi takamupinda chechi yokwamugodi amai vedu isusu nababa vedu wakatendeuka mukoma nokurwara kwavo kusvika isusu tese takazoberekwa kusvika pana eris hapana angasema tese tainamata zvokuti chipatara hatichochizive pandiri panapa kuti jekiseni rinobayiwa sei kana hatizvizive saka kusvikawo pari nhasi tinongonamata tese takuberekera mucheche kwamugodi kusvika pari nhasi ndikubvira zvini dzaitoprofita here kuchechi ko dzichitonamatira dzichibata vanhu pamusoro mukoma dai kuri kuti maigona kumbokonfirm ndaigona kukupai nhamba dzemumwe munhu amunokwanisa kuzofonera anonzi innocent makoto akakura naye aigona kutotaura kuti innocent ngatiendei kwakati kuno urwere huri ende wachisvika ikoko munhu iye anenge achirwara zvochiobva amunamatira wotozozwa nzi munhu iye apora mukoma wane imwe profesa wakatomboita
yekuudza vanhu kuti musanwe mvura iyi ine mushonga. Ndatokura ini baba ndandiri kumagedi 6. Vanhu vamwe vacho ndobva vaita nharo. Ndobva vanwa mvura iyi. Wakasvika panzvimbo so zvakanzi musanwa mvura iyi yaiswa mushonga. Waruka kuti vanhu vese vachasvika panapa vari kuzonamata panapa waitese wapi ende munhu azvisa munhu womuraini haazwi hamuna kutombomuona paauya panapa. Vanhu vakamuwa vacho vakaita nharo akati gaiti teste. Akazoraramira hake munhu iyeye aenda kuchipatara but pakarwa mvura yakarwara zvisingaiti. Waitoprofita zvimwe zviro kuti waitoti wakaprofita munhu kana urwere kana kuti rufu vanhu vakasazviteerera zvaiitika saizvozvo. Ainzi madzibaba isi kuchechi kwedu atisingati madzibaba taimboziva kuti ainonzi muprofita aingonzi nepo but wakazenge wakumbonamata kuadzidzi wakunzi anzi mudzidzi yesimeo amene mazita anofanana kuadzidzi but I think mudzidzi yesimeo ndio zita rawangu wakapuwa kuadzidzi kana kuadzidzi wandoziva kuti kwangu nemuprofita achinyanga saka zvakazopera sei. Ndikamboti mukoma pakumbotangaita zvekuekita izvozvo wakaita nguva akuita kaignorance kwekusaenda kuchechi but kuti waenda kuchechi kwacho waiti wakasvika zvaingowabata zvokuti waigona kuti vanhu vachiprofita chaito vaigogona kusumuka kuti iwe zvinhu zvauri kuprofita wazviwanako nyaya uri kuprofita uri kunyepa nyaya iyi yakafamba so munhu angachiprofita yachera anga ari kuita nharo anditika aibva kuti zvekutaurwa zvidochokwadi chaizvozvo zviraitika zvokuti munhu anogona kuprofita kuti inini makaenda kutauni musina kuenda makaenda kwamachirisi vat kudza utaura zvakaenda kutauni wangomufumbidza kuti munhu abva pamba but haana kuenda iko kwakaenda kwamachirisi munhu wobva zviso kwamachirisi andakaenda asi kutauni handakaenda. Saka ana iguru enyu maitino vaienda here kuchechi kwacho. Ana iguru vaienda kuchechi but ndo vakatozokonzera futi kuti mukoma waregedza kuenda kuchechi because kwamugodhi vakaregedza kunzi vanhu vekuchechi kwamugodhi havateereri waenda kumadzidzi kwacho wati kuti ini zvokwadzidza pfungwa yangu inini sazvinezvi ndinofunga kuti maiguru pamwe nemufambiro wandaibva wanzi waita pamwe waitwa kubatwako nemweya kuti nenamaini semufambiro wenyama wamuri kuita vakashata. Ndiyeka anyway chinyanga mamunzi ari kuti pakanhoroondo mukoma wake nevhane chinyanga anyway nevhane chinyanga uyo watiri kurangarira pazuva ranhasi ndandati nini pane 16 years darika aiwa 6 years nevhane chinyanga atiya nekuti akasiyaka mugore ra2010 gore rega 2016 saka pane makore matanhatu apfuura murume gamba rafuratira nyika ino rakashakira kunyika yeSouth Africa rikanoradzikwa kamuno munyika yeZimbabwe kumusha kwayo kuno ndokune rikuvhutirwa wake zvekare kwamashambanhaka uko nokudaro tanzoka tichifamba nenyaya tikanzwa kuti chokwadi mukoma wakambopara mhosva vachiri kuchikoro tombonzwa anyway kuti anotsigirawo sei ipapo mukoma wakamitisa zvoshuwa kuti wamitisa iwo pfungwa yavo yaida kuti wagare nemukadzi asi vabereki nenyaya yekuti mukoma waigona kuchikoro pamunowana zvese zvawaita zvezveka mukoma wanga wari munhu anga akamubara kuchikoro zvokuti kana kucheropa even kana nyaya dzemasports saka amai wakabva wangotaura kuti inini mwana wangu haagare nemukadzi ndiye ane mwana festival neyamunoona ndiri kuti tapio ndokusiyana kwawakaita mukoma kwanzi yoenda kuchikoro waenda kuchikoro kusvika wazodziwa pasa wazoya kopinda basa kuchisoja ndo masiyirano awakaita nemukadziwo but iwo ngwa kuti ndauda kutora mukadzi but amai vaiti even nanhasi amai vanogona kutoti anyway ndakakuonera mari ndoda kuti uende kuchikoro amai vanoda kuti mwana wese aende kuchikoro kana chero ari kumurume wake vandotaura kana wakangoda kuenda kuchikoro izvo ndotekesa mombe yangu uende kuchikoro nyaya yakanisana chete iyo bcause amai vaitaura kuti isusu takakura tisinaenda kuchikoro mwana wangu oita dhandaidi futi saka zvakanaka kuti tese tofanira kuita sei vana akaenda kuchikoro ini ndoita hangu ndofu mwana anozowana kundichengeta nambara saka vanotorwadziwa vakanzwa kuti mukutadza kubhadharira vasikuru toende kuchikoro. Maiwe last time inini pane pandakatomutadza kubhadharira mwana chikoro zvakabva zvaita hazvo bhodhisaidzi kuti kuna ambuyona kuna amai havadi kuti mwana aregedza ndiko zvinhu zvanga zvakandiomera ipapo amai bva wazvinzwa wakatotengesa mbudzi dzaumbiri wakwira bhazi wasvika bva wati kuna adzimai vangu kuchikoro kwomwana ndikuti wati kuchiedza saka ndihande kuchikoro apeya usikuziziva handina zvandikuziva ndazodzoka ndikusvika vari kunditambidza marisiti wapopota zvisingaiti handidi kuti mwana aregedze enda kuchikoro mwana ngaende kuchikoro musade kuita udhandaidi wekuti dzinza renyu kana musina kudzidza mese mudaita madobho wakatosiya wabhadhara chikoro saka izvozvo muchikoro zvitombovhurwa vanofona vana vabhadharirwa here chikoro zvokuti ndakatozotenga hangu mbudzi dzacho idzowadzosera ka zvezvo zvokuti ndakatongona kuti unopedzera wazopara mhosvati mangwana right. Anyway chidzidzo chawakadzidza kune mukoma wako Nevhane Chinyanga chidzidzo chokutanga chandakadzidza mukoma ndechekuti
kana munhu uchirarama panyika unofanira kugara zvakanaka nevanhu because mukoma kana nhasi uno kuti titaure kuti pane munhu anoti nevha anga akashata ndinoona hangu kana pane mamwe macelebrity mukoma waita wakaya magaba kwangu taitozobhoekana isisi wacho tisiri macelebrity ka wachiti muengwa asumudza kamwana vanhu vakadzi vakuru varume vakuru ende by that time muno dzati studio yaiyera but mukoma hawana munhu wangu asingadi chere ungava iwo watadzirana nawo hawaita wanawo kana chere watoita wanawo nawo ka amene kuti chii chinoita itii waitokufonera kana pana panda kuvhiringa baba munini very soon munhu wokuti aigara navanhu zvakanaka zvokuti chere inini ndotoshuwa kuti dai ndasvika palevel iyo aita kaya magaba achida kuyazoona maitozotadza kutaura naye kuti aiko kuzokwanisa kutaura naye chete tapinda mumba kuzobuda mumba ka mublock 11 dai kusvika pambedza namo paizara chero takada kuti tifambe netsoka kana mutaunika ari pano muengwa iye anokwanika svimbo kaone zibhakera urere waitobusotwa but takatopedzera tatozojaira kuti hapana zvekuzviita munhu ndozviri maari bozi kana munhu akangoita celebrity ukasada kuasociata novanhu vanhu ivo vakakuvenga kuti hapana pasai makaona kuti muengo akaita mbizi mazvakapo ndorombe yacho ka right sezvo nguva tichimaidzana nenguva yedu ka regai katimbonzwa kuti urwere hwake mazvakupedzisira chii chakanyanya kuitika timbonzwawo nemudinga wacho iye anyway zvakare achitipakurira kuti urwere chii chakaitika kurwara kwavo kwakaita ndokuti first time wakatanga kuti ndikuita mudumbu wari kufunga then maigiro wakati ndifonera kuti banini ndafonerwa naSusan Jason ndakuenda nemukoma wenyu kuwestern vari kunzwei ngoma dzavanhu vari kunzwa mudumbu so ndakateerwa kuwestern ndakasvika kwezve ndakaona mukoma wachi ndokuzwa mudumbu then wazotestwa takazonyanya chinzi chirwere chavo chinonzi hypokalema then wakarwara kusvika wakazopora wakabuda muwestern hypokalema iyi ndo yeta sei yainze kumonana matumbu I think ndewe kumonana matumbu here ndo chirungu hatizonyatsoziva kuti chirwere chachinenge chiri chei but pakadhi pa pakanyorwa kunzi ihypokalema chirwere chemudumbu here handiziva kuti chinenge chiri chirwere chei saka kubva ipapo mukoma wakabva wangoti pawangopora nekuti wakaita nguva yakareba wachirwara wakabva waenda kumusha then bva wakubva kumusha kuti ndende ndinotsvaga basa kuSouth Africa then wari mugonyeti kuenda South Africa wakutosvika kwawaenda bcause vangona mukoma zuvanai kuSouth Africa nabatsirai uyo akuridza makitari wakatozviponerwa naNH Tambi vachinzi vaimuona mukoma wenyu asiya bcause vakazongochinja wakakwanisa kungotaura pamunhu chokuti wakati torai nhamba idzi mufonere bcause wanga wambofone pafoni pawanga wafonera Chitambi saka vanhu vanga vari pastation ndo vakazofonera NH Tambi bvahazouya then ndobva wazotora nababa vako ndabva aenda ungwastroke chireva kuti wakastroka vari murodzi wakuda kunodzika I think ndopa wakazosvika wawaita se warwara but iwo wakatozodedzerwa haana kusvika wachiri right wakatozofonera chinzi waitora hama yenyu panapa yastroke wanga wasataura kudzamara wakazoenda unavo kuchipatara zvakazonga zvokuti pakakazotofaka mukoma wanga wakutokwanisa kufamba bcause munhu wokuti paakastroka ainza kufamba panhu pakaita sepane kana 1 kilometer vaida almost 2 hours kuti vafambe bcause vaizofamba nawo vachibva ipapo vachienda nawo kuchechi kwainamata vari South Africa iyo saka vaida almost 2 hours kuti vafambe panhu pano saka nekufamba kwenguva kusvika parufu rwavo vanga vatosimba zvokuti munhu angakwanisa kutofamba zvokuti vanhu vanongofamba vari kusautiko vanga vari kusautiko right pavakatora nguva vachigara vari South Africa vachirwara ikoko adzimai avo vakaramba vari kuno adzimai avo vakaramba vakatoka vanga vari kunoko then wakazotevera kuSouth Africa ndobva vasvika vakagara muJoburg vachigara muJoburg mukoma waigara Cape Town nana mukoma vakagara nguva refu vasina kuenda kuna mukoma wakazofonera mukoma vachivati ndakita sei ndiri kuuya ikoko vana baba mini nda kuzotora murume wangu ko ivo pavakabva kunoko vachisvika vachigara muJoburg kwenguva yakareba vachisiya murume wavoko kutadza kusvika kuti murume wavo chikonzo chacho chii nyaya yanga iripo huru ndeyekuti amai guru namukoma vari kuridza magitari vanga vasingawirirani nechikonzero chokuti mukoma pawakarwara maiguru ndakati maiguru udzai vamwe vanhu even nanhasi maiguru ndindokomunicata navo chete memori vanokwanisa kuudza vamwe hama kuti murume wangu ari kurwara saka vasvika uku waiti murume wangu ari kugara nabasa hatiwirirani saka maiguru haana kuda kuenda kweko waiti inini murume wangu muunzei kwandiri kuno kusvika wakazongonyarawo ndobva waenda kwekobva wazombowapepapepa bva wasiya futi ko tobva wadzoka muchibhedhlera asi basa akati nini mukoma wangu handisi kuzomuendesa ikoko kudzimara iwo wauya ndizvo zvoita izvozvo
basa akagara nemukoma because patime yacho kungoti inini handakwanisa kuvaona hangu mukoma but ndichitaura nababa vafuda nava ndiye basi mukoma waiti kana wachinjwa waitoitirwa ruoko parutivi because nesaidi racho rese raitodonhedza chikafu according nemavideos andakaona vaitodonhedza chikafu saka vaitoti even pakunogeza vaitoenda kunogezwa kubikirwa chikafu kudya waitowadya wakabatira saka munhu iwo kuti even iwo mukoma nerudo rwaiona rwaitirwa novanin'ina wavo vanga vasingada kushaya vaning'ina wavo nokuti namaigiro patekamuka kupesana kwawaidzwai nonoudza mukugara mukadzi nomurume munozivana kuti tinobva apa tichisvika saka kudzamarawo maigiro wakazana kuti but zvandiri kuita hazvizivizvo wakazoenda zvawazvinowatora mukoma zvawazonogara nawo kuti kusvika mukoma wazoshaya mapanzo akapoka kataurwa naiye anyway echinyanga right panapa ndanzwaka kubva kuna iyo bamnini bamnini anyway saka toda kunzwa isiso kubva kuna maiguru kuti mane motokari devangu ikosinoma kuti kungowana mukadzi muchukuchuku devangu tinzweka kuna iwo maiguruka kuti ke urwere hwakatakasei ndiri kuona nga pane pangu pari kusiyana ameno kana muchizokwanisa kuzopaona pari kusiyana kuti mukoma urwere hwakavatangira vachienda ndo zvataurwa panapa nabamnini ndedizve kuna maiguru wangu koma celebrity yedu ka takatakura tichinjire kaidziko veshiri ndokuti zanda chairo harina muto. chakatanga kuitika ndechekuti vakatorwa neshamwari yavo inogara kwamutare achibva ati ashamwari atimboende anditora makadzi abva ati atimboende mozambique pane zvanoda kunoita ikoko nachiwanza vaenda kuye vakanotitora ingo yakati rebei vari ikoko saka iye matauriro aiita aitiwe akatenga mangwere panze akadya ndo pakatangira mudumbu akatondifonera ari ikoko achiti ndakatenga mango marimwe zuro asi mudumbu mangu amusita zvakanaka tikati ako madikura pamuriko akati handinchono zvakamira sei asi vasvika pakudzoka vachingorwara nemudumbu mwe saka takamboenda nawo kuchitungiza hospital vadzoka zvina kuita sezvandaitarisiri pandambogara nawo papa ndakaona kuti zvakutoita wese ndobva ndazofonera shamwari yavo yainzi george nemukadzi wake akazoshaya susan jason ndo vandakafonera ndo vakanga dzari shamwari dzake dzepadhuze
vandavata kuti mamuvengo vari kurwara. Saka pavakavhindwa kwabva vasvika nemota yavo, vachibva vavatora bva vaenda navo kuwest end hospital, ndokwavakazonochengetwa vari ikoko vachidzimbikana, asi vakazoitawo zvakanaka vachirapwa vari ikoko bva vazobuda vazoenda kumusha kwavo vatondobvina vabereki vavo chingwa vachimbouya kuno. Zvatanga futi vari kumusha ikoko vachina kumira zvakatanga futi. Saka ndakazotoita kutoteera inini ndanzwa kuti vachinyanga vari kurwara. Ndaona nguva yareba futi vasina kudzoka. Saka ndavateera ndatoona shuwa vairwara ndadzoka navo. Saka ndakazogara navo ndatoona kuti hazvichaita, tazotama tichienda kumusha. Ndichibva ndazofonera mainini vangu vari kuSouth Africa, munin'ina wamai vangu, ndobva vati dai maita kuti vauye ngavakwire bhazi vaite pay forward ndinovatambira inini tomboona kuti zvakamira sei. Ndishuwo takaita saizvozvo, chibva ndazovaisawo pabhazi vachimboenda kuSouth Africa kwavanorapwa vari ikoko. Makavaisa pabhazi vakaenda vari vega? Vakanga vari vega. Sei makaendesa vega ivo vairwara? Zvakanga zvaanani ini kuti ndisumuke ndiende, takanga tichangosvika kumusha kwanga kusina kumira zvakanaka, kuti ndisiye vana futi zvakanga zvisingaiti. Saka ndaida kusiya ndati vana vaone pekugara pakanaka, uku ndichinzwa kuti zvakamira sei, nekuti kwavakanga vaenda kwakanga kutori nehama dzangu dzinotodarika inini nerudo rwavaivaitira ikoko. Saka vakakwira bhazi ndobva vasvika kuJoburg, vakasvikoita sei? Vakasvikaona mainini variko nevanin'ina vangu vachibva vatora bvenda navo kumba, ndobva vatanga kuvarapisa. Vakatosimba, ndobva vatosima kutonditi iwe chiita kuti chifambira pasipoti yako uyi. Ndobva ndati ndigandigadzirisa. Ndichigadzirisawo pasipoti yangu vakanga vakutodhiraivha kune imwe kambani yakanga yakuti yaikanga inge ichitenderera muSouth Africa asi yakanga yakuenda kuMalawi. Ivo vakanga vatonzi ngavachienda kuMalawi. Saka vakatozvisimbira, vakatondifonera kuti afunge ndinotora netipe kuenda kuMalawi. Ndokwandikaenda ndikati mufambe zvakanaka. Saka vakanga inimi muri kuno musati ndandasati ndaenda ikoko. Vakatofamba kubva muCape Town vapakati pekuda unosvika kuJoburg, ndopavanotiwo vakaona vakatanga kunzwa dzungu, ndobva vapaka motikari paengine garage vamboti regai ndimbozorora ndiri panapo. Saka mukuzorora kwavakaita imomo ivo vanoti vakaona chinhu chakauya chakaita kunge moto, so chakasworowa paskirini. Kurowa kwachakaita paskirini chakasworowa musoro wavo chibva charova ruoko negumbo. Kubva ipapo ivo vanoti pavakarohwa kudaro havana kuzoziva kuti chii chakazoitika. Saka zvakazouya sei kwamuri imi? Zvakazosvika nekuti vashandi vepaengine garage vakazoti mota yapakwa nguva yareba. Ndobva wapinda botona munhu akanga atori serious. Ndobva watora foni vaona mafoni namba anga arimo, ndobva vafona. Vakatanga kufonera shamwari yachange iri Cape Town ainzi tautomukana anyway Chitambi ndakatanga kufonera, ndobva auya pavakanga vari ndiye akavatora neambulensi vachibva vandiswa kuhospital. Ndongo yakandibva handifonero anyway achiti ndozvaitika kuno. Saka chiti kuti muite sei moyo kuno, asi matauriro akanditi akatoti mukoma zvavari zvinezvi zvitotava kuti gumbo neruoko hazvichasanda, asi havasati vakuziva zvavari. Ndobva ndati handinambotorawo nguva. Munin'ina wavo anonzi Joseph Mugwani akanga ari kumusha achingozvinzwa akabva auya achibva $500. naSusan Jason futi mukadzi weshamwari yacho akabva andifonerawo futi abva ati uya nditore mari muende. Zvishuro ndakasvika achibva ndipo $100 futi ndichibva ndakwira bhazi pandaenda Cape Town. Saka vakanga vaiswa muhospital Cape Town, ndakaona varimo vakanga vasati vabuda, vasi vaichengetwa naanyway Chitambi ndiye aivachengeta. Pakusvika ndakasvikira kumba kwake atarara mangwana achibva tazoenda naona kuhospital kwavakanga vari. Makazoita sei? Takatora nguva zvakaita 3 days vasati vakundiziva kuti ndinani. Rechi 3 ndopa vakazotanga kutoyeuka kuti ko munhu akagara apo achibvunza anyway ndiani anenge anaitini, zvikanzi ndanaitini, zvikanzi ko vauya sei kunoko, zvikanzi vauya kuzokuona, zvikanzi vafamba sei. Saka munhu wainyanya kubvunza waibvunza mwana wavo Godfrey, zvikanzi vauya naye asara kumba nzoo. Saka pandakangoona vakabva vatanga kuchema
havana kuzoda kutaura nini zvemusiwo hatina kutaura tese takabva tanzinana nemanesi acho hatisi kuda kuti bp yaite sei kwiri chiendai kumba muzovaona mangwana musiwo takabva tangobuda vatavasiya saka vakazengwa kutoshungurudza manesi acho futi kuti komai tinovaenda nekupi saka nguva zhinji ndakanga ndiri padhuze navo nokuti vaingondibvunza hamuna bvira mambotararamukana navo ndakambotaramuka ndakazototaramuka vabuda muchipatara ndavasiya kumba kwaanyway kumba kuno kumusha vana vakanga vasina futi chikafu pane umwe ticha wandisingakanganwe muupenyu hwangu hwese ticha iye ndakangotaura naye ndikatanofunge ndo zvaitika ndiye pataidairira foni dzaitonesa manetwork ainesa taidairira kuna ticha iyeyo abva atonditi no vana ini zvandichaita ndichavanyoresa kushopi vanotora zvavanoda then mozoya muchibhadhara ine ticha akaita saizvozvo aipa vana vangu chibage grosari aitora mushopi imomo anonzi Mr. Madzukwa ticha pamashambanaka andimukangano kana nhasi pandira ndimukangano akanichengetera vana vangu takangoramba tichidyidzana kudaro imi makazoramba muri kuSouth Africa ikokweri kwanti makazomboya kunoku ndakauya ndichida kuzombobhadhara chikwereti chakanga chaakushop chanchati kure ibva ndauya kuya kwandakaita anyway chitamba akandibatsira futi nemari pandatenga magumbezi ndakandichimatengesa pachikore ipapo futi kumaticha bva vandipa mari chibva ndanobhadhara chikwereti pandakangohafura ndichibva ndadzokera futi zvekare saka munhu aingoganidzanwa nevanhu vakambotorwa takazobva kuCape Town vatatoenda kuJoburg wangu nanaamainini vangu ndoko vakambochengetwa futi variko kasi vakanga vatostroka kuzovabudisa muchipatara vakanga vastroka vakatobuda singakwanise kufamba vaita zvototakura saka vaitonzi vanofanira kuenda kuna fizio mainini vangu vakazobhadhara zvese izvozvo kuna fizio kuye kuti vaite sei vazogona kushandisa mastika vakanga vapuwa imomo asi vakanga vakutofamba vega right vakagara naanyway chitambi vakazogara kumba kwamainini wenyu ikoko tinonzwa kuti kwakune munin'ina wake kwakusina munin'ina wake daigara munin'ina wacho akanga ariko aigara kuaigara anyway kwanguri kuCape Town havana bvira vambochengetedza nemukoma wako vaitouya kumba kwaanyway ndokwa vaiuya kuzoona mukoma wari mumwe wacho akanga amene kwaaigarawo anoteedzana nayo aiuya anga ari padhuze anonzi batsirai chinyanga ndiye aiuya anga ari padhuze nawo asi akanga ari kurefu aiuya ainonzi zivanaina nhasi achiripo aiuya achivaonawo futi kumba kwaanyway asi munhu waigara naye shamwari yavo anyway chitambo maidzidzana sei pakupepa mukoma naanyway nana bamunini wenyu vaichengeta mukoma wavo vaichengeta mukoma wavo imiwo muchichengetawo murume wenyu ndaichengetawo murume wangu anyway aichengetawo shamwari yake ndo zvataingoita tichingosheyana maideas ekuti chii chaakudiwa munozwa semunhu anenge achirwara ane munhu waanotoziva kuti uyu vanin'ina vacho zveshuwa vaitoti ai zvakutoda maitine zvino kuti tainzwisisana ndepane pandaimuitira hasha so aizvidzora pane pamwe paaitoti aitoitirawo ukasha achitoitira vanin'ina vake kana shamwari yake asi inini ndikaedza kutaura naye aibva azvidzora saka vaitoziva kuti izvi zvaakuda maiguru izvi ndikaenge ndisimo ndichiwacha panze ndikashedzwa ndikataura naye aiwa ainzwisisa ainyarara kazhinji kainyarara pazuva rekupedzisira muzonza kuti nima ndo zvazoitika mukoma vatisiya zvakauya sei kwamuri maamuri kupi maamuri kuno here kana kuti maamuri ikoko inini ndakanga pandakabva kumusha ndaya kuzobhadhara chikwereti chakatorwa nevana ndakadzokera nchibva ndanotsvaga basa pandakushanda ndakatanga ndishanda muPick n Pay Kempton Park pandaishanda ndichichengetana nachinyanga ndaigara nawo tagara tiri tu ndichivasiya munhu aiona achinyanga kuti vadya here vageza here munin'ina wangu nanhasi ariko kuJoburg ndo wandai anonzi airi mutema kana kuti amai Nigel chigumbu ndo wandaitaurira kuti shuwa aiuya kuseni
owapa mvura yekugeza obata andoenda nokubikira kumba uchiona tv vari kumba kwake inini ndoenda kubasa kuseni. Saka zvakangotanga pakuti takafonerwa isusu chinzi mainini washaya mukadzi wabamudiki anonzi landlord, mukadzi wake paakashaya ndo pakatanga achinyanga kufungisisa kwakadzama vakachema pavakazvinzwa. Saka ndichiedza kuwadzora nekuti takanga tatonzi nemanesi avo hafanirwa kuti wana nguva yavanoita sei yavanogumbuka zvakanyanyisa. Ufanira kuti akagumbuka wokasika kuda sei kuzvidora nekuti hafanirwa kukwira bp. Saka vaingogara vachizvitaura zvisingabve kuti maini mishuwa wakavigwa inini ndisipo. Saka inini ndiri mumashure mavo vachingozvitaura. Saka ndaivasiya ndichienda kubasa vakuti nditi inini ndida kuenda kumusha kune vana iwe paunozovhara muna December ndozoita sei wozouyawo. Takanga tatouyirirana ndatotenga chikafu zvese ndaisa mumba pambasara mari yebhazi kuti nditambire ndowakwidza kuti wauye kumusha. Asi zvakangotanga kuseni ndiri kuataudza ndada kuti ndabasa ndatanga ndakuenda toni munhu kundidaira kwaari kuita kwacho akudayira achifemereka ndingoda kuvatarisa ndikati kochiiko ndibva ndavatarisa maoko ndakatona maoko ese azvimba pandavatasa makumbo pandana makumbo azvimba. Saka ndakabva ndafonera munyina wangu nevamwana ambuya vari kuSouth Africa uko ndakati ndikumbira muye mutore batina wamaendese kuhospital inerege ndinopa murungu makisi ndiri kudzoka. Zveshuwa nambuya vakabva neambulensi vandabuda vanaenda kubasa vachibva vaenda nawo kuNatalspruit hospital ndokwavakaenda nawo vachibva vapuwa mubhedha ikoko bva vandifonera kuti no wapuwa mubhedha vachikwanisa kuya palanchi waya palanchi. Zveshuwa ndakauya palanchi vandaona varimo kati ko chii ndozvazoita bati vaifemera padenga kuratidza kuti munhu aizarirwa. Saka ndandakatomirirwa kunzi mukadzi wachauye wavaiswa paoxygen but ivo vakanga vasingatoidi vaitoti iri kutondiwedzera asi vakazongomanikidzirwa zvekuti munhu akanga asanyatsikwanisa kufema zvakanaka. Chibva ndazoshedza vamwe sekuru vavo vanonzi vamutasa nanasi vari kuCampton Park ndokwavanogara vachibva vauya ndo vakandibatsira kuti tione kuti zvanhu zvakamira sei kuna Chinyanga. Takarara tirimo takaita pungwe tirimo naChinyanga muhospital imomo vachinetsa vaidambura oxygen pipe ye vachirasa uko. Saka takazosvika panguva yekuti vakanga vatozosungirirwa maoko ese vaiswa oxygen pipe ye vatobaya injection yekuti vamborara voziva usiku hwese vanga vasina kurara kusvikawo kuseni. Ndichibva ndazomuka ndichiti regai ndiende kubasa sekuru bva nditi anoenda kubasa asi chifonera munini wacho ndo pandakafonera munini wacho anonzi Zwanai aitobvawo kuZimbabwe kuno kachitendo kuCape Town ndakati bamudiki musapfuurire zviri kunoka zvinomira zvakanaka mukoma wenyu ari muhospital. Saka haana kumbotorawo nguva akabva nditi ndoburikira papi ndakamupa madirections achibva azouya patatoenda tese kuhospital achibva aono ndiye munhu akanga akuvachengeta nemuramo wangu murume wainuye aichengeta vaChinyanga. Murume wake akabva kuDurban aidhiraivha magonyeti saka anga ari palive ndiye munhu akanga akuchengeta aChinyanga naZwanai vari tu inini ndichienda kubasa vanditi hazviite kuti tese tiungane ofishi tiri kuda mari. Saka taive tivaona but vakanga vaita kunge vakanga vazvimba rurimi vasisakwanisi kutaura kana kudya zvanhu zvavo zvokungomanikidzira asi kuziva vaiziva vachitotaura kuti ndinhingo asi chakazondishandisa musi zvakatora 1 week vachidaro vakangodaro chiremba achingoti panapa maoperations emwoyo so far tisati qualified kuti tiite izvozvo asi mwoyo waamuvengwa pavakaita stroke anzi wakanzvenzverwa here nestroke iyo. Saka pane imwe side rakanga risinganyatsoshandisa zvakanaka saka vakunzi wakanga wafuta rimwe side ndo zvakanga zvakuvapa kuti vazarirwe vachibva vati hatichambozama kuti mishonga yaturwa patonoti zvinoserera here asi hazvina kuita saizvozvo. Ndakatovasiya vanabamudiki vachiti hazvisi kuchinja ndati pana chinenge changonetsa munondifonera. Saka vanabamudiki havana kundifonera musi wacho vakaenda kuseni vonoona zvinosinomira zvakanaka chipatara kwedu ndobva vazongouya vakatofona vachitonditi tosvika sei kubasa ndobva ndavapa madirection ndobva vasvika. Vakanga vaina Mr Huni vavaiacta nawo kustudio vakanga vari kuSouth Africa tavafonera futi vauya ndo vamwe vaiona Chinyanga ivo vavauya nemota bva vanitora havana zvavakambondudza zvakawanda vakangoti handei kuna Chinyanga tonovaona tese ndikati zvaita sei kuti muye masikati. Saka inini nyama yangu yakabva yatonditaura kuti zvinomira zvakanaka. Murungu akanga aripo bva tongoti anoenda patabuda munoziva takarasika nzira dzandaiziva
takarasika zvokuti takabuda kuma12 asi takazosvika kuhospital kuma3 tichirasika kuti tisvike pahospital ipapo hamino zvaingoitika. Tasvika handinozokwanisa kutaura namr Murengo zvavakanga vave zvacho. Munhu akanga anzi aita meningitis, kurwadziwa kwacho kwatora nguva yakareba zvapinda mupfungwa, plus vakanga vanzi mwoyo wauye waputika, saka vakanga vangobudisa ropa nepese pese, hapana pakanga pasisabude ropa. Asi vaifema zvavo, uchivabata uchivabvunza kunzwa vainzwa, asi kusvinura wangu asingasvinuri. Uchivabvunza kuti mandiziva here, vaingodaira neruoko, saini yeruoko yangotiradza kuti munhu ari kukunzwa. Ndakabva hatina kuzokwanisa kuvamirira, patangobuda chiremba achibva tanorega timboedza zvatinoedza. Inini chiita se chienda visiting hour yakanga yapera, ndobva tadzika pataenda tatosvika kumba nanabambiki tatogara chitoti saka mangwana handikwanisi kuenda basa kana zvakadai. Ndipo takazongofonera kuti ndakangonzi ndiwetafadzwa here, ndikati ndini. Zvikanzi nezvange chinyanganomuzira, ndikati zvikanzi wambobva kuhospital, ndikati zvikanzi tikukumbira udzoke. Panangopinda munzira nabambi, patatora taxi patapinda munzira patasvika. Zvikanzi ndozvo zvangoitawo, achinyanga wangu atotisiye ipapo, vakanga vasati varongedzwa zvavo. Saka tibva tangoti hapana zvokuzviita, tozvigamuchira because kurwara kwacho kwese takakuona. Munhu anga arwadziwa, munhu akarwadziwa, kuti zvokumbotamba munhu akarwadziwa. Saka dzimwe nguva itoti iregei vazorore, nekuti munhu akarwadziwa. Ndopatakazongofonera wari kunge kumusha kuti ndozvaitika, asi ungori musi wa5 November 2010. Mutumbi wakazokwanisa kutakurwa kuti uye kuno, vapindirawo vetourism, vapindirawo ne260 ana maura vaishanda nawo, mutumbi wobva waunzwa kunoko. Wakaenda kunochengetedzwa kwamashambanhaka. Imimi makaramba muripira kumashambanhaka? Kumashambanhaka ndakambogara, ndakaita makore 3 kubva pa2010 kusvika 2013 ndakanga ndiriko ndichigara nevana, tichitorima nevana vachitoenda kuchikoro. Ukama hwenyu naamwene wenyu wanga uri sei? Ndinongozviziva havanga uri right, ndinongoziva munonetsana apo neapo, asi zvinenge zviri right. Munongozviziva zvaamwene nemuroro, hazviperi hazviperi. Ndinongoda munhu anozvinzwisisa kuti ndamai vangu vantu nevaroora kwavariwo. Ukangozvinzwisisa kana vakati kuti ukaunoseka nenyara kona ati zvaro ndina dambudziko, ndinganyepi kuti ndine dambudziko nawo, kuna ana bamini right. Mukoma watisiya tinozviziva kapa chivanhu chedu isisu, hamai tinagona kuchembera imimi. Hapana here akada kuya kuzogara nakapa, hamuna kana muchembera imi? Ndakura ndachembera. Makura nhasi uno, asi panguva yacho mamzina kuchembera ndisingazive mupfungwa dzavo. Handigone kutongera munhu kuti kana kuti anditarisa ndoti maziso ake anenge ari kundida, handigone kudaro. Aiwa, zvinoitwa naka hamusirimi munosarudza. Aiwa, ndiri kureva kuti mumusha hazvina kutaurika here kuti muroora wedu tichiri kumuda muno mumusha. Hapana here vanin'ina neuwandu hwenyu uyu kana kuwazikuruko anoda kutichengeta tasara pavana vakawandisa. Vanga vakawanda vaidaro, pane vaida kutogara naka. Vakanga varipo, zvakataurika kuti vanoda kugara naka, varipo here? Varipo. Hapana kuitwa hapo chivanhu chakasvika ipapo, asi zvaitaurika. Imimi hamuna kuzvigamuchira? Ndinozvigamuchira. Midenya yakauya kwamuri mairamba izvo zviri zvepachivanhu chedu? Zvairema. Zvairema. Muchiri kungofunga umwe wenyu? Ipapo pakarema. Pakarema ipapo. Aiwa, tinozvikudza chose. Right, musha takasvika pamusha isisu pamukoma. Musha uchiriko here? Wangu musha uchiriko. Imimi kozvinzi maogara kudhorobha, makabva sei kumusha? Kumusha pane zvakangoitika.
zvinoitika paukama ndigona hangu zvitaura pari zvino asi pane zvakangotadza kungotiwirirana kurwisana kwakanga kuripo semunhu akashinga ini ndozviziva kuti ndakashinga handingovhunduke inini nokuti chinango changu ndindochiziva naMr Moyo zvataitaurana ndindozviziva saka inini ndaitoti pane vana vangu ndopandiri ende kana pamba pacho ndaitozvitaura kuti handibve pane ini handibve ndinoita kuti ndigobora pana handibve ende nanhasi futi handisati ndawanikwa ndiriko handibve ende kumusha kwangu ndikoko kwamashambanaka handibve ende ndikatofa ndonovigwa pamba pangu saka iko zvinhu izvi hamusati mawanikwa handisati ende hazvimo mandiri ndakatowanikwa kudhara namunyaradzi ndoda kungoti Mr Muvengwa kwavari kuti avakandizvarira murume munyaradzi ariko akabva andiroora zvokuti handina kana kwandichakwanisa kana kuenda ndowandiri kuchengeta pari zvino ndichirumbomuchengeta asi achandichengetawo gotwere iroro muzukuru muzukuru munyaradzi muzukuru ndiachagara nake ndiapinda atogara kare nake inini kana akatondiramba endatomudangwe ini ndamuda ndatochata naye ndogarira munyaradzi right tisati taziva varume tisati tambofunga kuti ticharohwa kare kare taikura kwazvo tisati taziva vakadzi tisati tambofunga kuti ticharohwa kunoku muchigara kudhorobha namukoma maigara kupi taigara kuchitungwisa msengesa 2 panambachi panamba 2 muna gumba vakomana mamagara kwenguva zvakareba sei ipapo 7 years kuratidza kuti maiwirana renda sika taidyidzana kuwirana narendo ndongoone mari yake pasina mari amuwirana saka imi hamuna kuda kuita urongo here kuti sevanhuwo vane mhuri yakura kudai titsvagewo pedu urongo hwakanga huripo asi zvaioma nenguva yaishandwa Mr Muvengwa zvaioma asi nekuzosarawo kwandakaitawo pane pandakazongowanawo zvangu patisingakwatangu handikwanisi kutaura nezita asi pane ndakatsvagira muri ndichiri kureuka inini mukoma tichikurukura edu achingontaura kuti ndine nzvimbo yangu yandakapuwa nachiyangu ichokwadi yakanga iripo yanga iri kupi yanga iri kuBorodale makavaka pamba sati pavakwa hamene zvakazongoiti kuone kutaurana kwaita pachirume ndasingadi hangu kukwana mazviri kunyanyanya pane kwawakanga wapowo zvavo hazvinozosvika kwamuri imimi zvakangosvika muchingoudzawo nzvimbo ziripo handina kusvika hangu inini asi nzvimbo yakanga iripo kuti ndizozva kuti chakaitika ndinganyepi ko motikari yedu yakaendapo mota iriko motikari iri kupi ndakaichengetesa kwahama dzangu zvakaitika pamota ika tiri kuSouth Africa shamwari yavo iyi yakanga iri kumba kushamwari yavo George wandiri kumbotaura nezvake saka amiyeno mota yake yakanga yaita dambudziko remavhiri achibva abvisa mavhiri mairi pamota iyoyo saka mota yakabva azoitora isina mavhiri achibva anoisiwo kune mukambani isisina mavhiri tu ndakambonetsana naye ndichimuti azopereka mavhiri tonoita sei kuti tiishandise mota iyi saka hazvina kuita saizvozvo kusvika takamba tingonetsana tisaonani panyama tandisisaonani kusvika pakutodzimirana mafoni saka unoziva zvinoita Mwari ndakatombosvika kwaHighlands tikataura nyaya yacho achida kunzi aedze kudzosera chi saka iye paakangonzwa kuti ndaakwaHighlands akaenda kanisa vhiri 1 mota iyo saka ndakazongorama pandasitora rimwe ndakangotengawo rimwe vhiri ndichibva ndanesa pamotikari nandaibvisa ikoko zvinoita Mwari so vakamboona navashayani ndakazosangana naye George mutauni pakati petaundi naFacebook asingambozvifungire ndindakatomubata ruoko ndakati mukoma George makadii iye akanditi ndakukanganwai ndozvaakandiita ndikati zvinoitika nguva yareba asi ambofamba kandikanga ndonzi maitini achibva angomira takagara pasi ndakuti mutoone matambudziko nokuti anga ashayikirwawo nemukadzi saka handina zvandakataura zvakawanda naye
ndakangomurisa ubva tapirira kubatana maoko edu chingo munangomti noinipurani kwandikumhanyira hamuna kuita drama aiwa kana hazvina kupinda mandiri nguva iyoyo aiwa hazvina nekuti ndakanga ndatongozviburitsa mota ndandatengera rimwe vhiri ndaibvisa kwaakanga aisiya makazoibvisa kwaanga aisiya ikoko right asi mune urongwa nayo here mota handina urongwa nayo urongwa hungatooneka pane mwana wake anonzi Tinotenda baba wamunyaradzi ndiye ari kungoti isiye yakadaro mama kana ndakusenza ndichawana zvokuita nayo zvichira kuti vana ndo senhaka yavo right pane vachiri kuenda chikoro varipo Tinotenda iye anonzi baba wamunyaradzi ari kuenda kuchikoro ndakati mwana wangu hazvina hazvo masva kuti wane mwana unomukadzi ndochengeta asi iwe enda kumberi nechikoro muchireva here mimi kuti angakasira kuita mudzimai akakurumidza zvisingatomboita ari form 3 ndopaakatizirwa saka izvinezvi ari kuenda kuchikoro naTandi Chinyanga ari kuenda kuchikoro naTembi ari kuchiri kuenda kuchikoro saka muri kuzvisanganisa sei muri kuzvibatanidza sei mai Chinyanga zvakarema zvakarema zvakaoma zvakafanana nemutoo mukunyoro mumwe kwakaoma asi handikundikani vana vari kukura vana vari kukura vana vari kuenda kuchikoro saka imi muri kuenda basa izvo pari zvine zvinini ndinokrosa border ene ndiye zvine zvindiri kushanda kugoromonzi ndakavhura saluni yangu kugoromonzi ndokwandiri ndokwandinoshandira ndinimwe musikana tiri 2 saka ndokwandinoona imwe mari yekuti vanhu vararame handina randinoti basa iri ndikaona ndichiwana mukana wekuti ndisvike pariri ndinoita tikandibvunzwa kuti ndibude ndiende kunze ndinoodha ndinobuda zviri kufamba vana vari kukura vana vari kukura ndakutokwanisa kuchengeta muzukuru zvandasingafungiri mwari vari kundiitira nyasha right makazobva kumusha kwamashambanaka ndobva mauya nemhuri yenyu kuzogara kuno kudhorobha pamusha makapasiya pasina munhu pakasara pasina munhu nekuti mabviro andakaita angasina kumira zvakanaka right mabviro amakaita angasina zvakanaka saka mukureva remi kuti namwene wenyu kumadzezvara yenyu ikoko ukama hausina kumira zvakanaka kwete kuti kuhama dzemurume kana kuti kana ati zvakanaka kupi vana vangu vaingorwara kurwara kwacho kumwe ndamusira kunzwisise zvangu saka nana bamunini wenyu munochidzana zvinochidzana kutofundirana pane mumwe musi wandakazonzwa kuti yatakazviverenga edu mubepa uchinzi maitino amene kuzimura mazuva anga ashayika mushomu anga ashayika mukoma kuzimura kuti maitino ari kublemana bamunini wavo kuti vadya mari chii chanyanyoitika pano chakanyanya kuitika ipo ndechekuti kuzimura chandakazongowablemera chinhu chidiki diki chandakati ko makazokwanisa sei kuvhura file rakanga rakanyorwa kunzi rinofanira kuvhurwa naTakadzo saka vachibva vati aiwa nokuda kwokuti isusu tandine dambudziko remari ndo zvakaita kuti tione Albert Nyati vakatiendesa ikoko na mwachanonzanakasi mushando wemushamara ndiye akazongowitinisa kuti aiwa ini ndindichataurira maitino kuti chi ndindavapa simba rekuti vapuwe mari sezvinhu zvazisingafanirwa kuitika asi ini ndindichazotaura namaitino saka ndiye munhu pandakazvitaura ipapo akanga asati auya paakazoya akazonditsanangura kuti mhosva yese isai kwandiri ndindakapa mukana wevaramo venyu havana kuita zvavanoda vega asi kuti inini ndindakavati ndozotaura namaitino kuti tavapa mari nekuda kuti pane mari yakanga ichida kushandiswa panyaya dzenhamo saka ini ndakazvinzwisisa ndibva ndazongonyarawo nezvenyaya iyo asi kana zvakutaurwa zvinoreba saka imimi pavasina here kukakavadzana nabamunini wenyu anyway inini naanyway handina kusvika pakukakavadzana naye kuti nditi ndakakakavadzana naye inini chandainesana naanyway ndichokuti anyway aitonditini nameguru kana mukairwa nedambudziko hamutitaurire munongozvionera ndozvatonyanya kunesana nezvimwe zvokuti inini anonditi ari kuda vana meguru ndiri kudawo vana inini ndinomunyepera ndoda kutaura chokwadi ndinomunyepera kuti vana ndiri kuunza paholidhi ndisingazoita saizvozvo saka iye munhu anogumbuka manje sei musingade kuendesa vana kobawo vana vakura kwamabva navo ndokuakure
asi mheno zvinongoitawo zvinopinda pandiri handizive kuti chii ndine nditori nepfungwa dzokutoti holiday nei muri kuenda asi panguva yacho zvobva zvangoku hazviite saizvozvo saka ndo zvinhu zvaanonyanya kuzonetsana neni achinditi ko maiguru chii munozviitirei ndingati ndo nyaya dzatinga nepaakazongonditi maiguru ndiri kuuya kuzoona vana ishuwa vakafona saizvozvo kandavati ndokugarirai ndiriko vakapinda munzira zveshuwa vapa basi chopo fona ndasvika ndakadzima foni handidi kunyepa ndakadzima foni pandarara mangwana kusendwa wasenda meseji kuti makaita basa ndozvavakangoita izvi saka ndakangozviblame hangu inini kuti hatina kwatinosvika chidaro ende ane mwoyo murefu wokuti handikwanise kutaura kadai kwaari anyway ane mwoyo murefu usingatomboiti anofona achivhunza vana vari sekwemimurisi achitukirira futi aiwa anyway kusikwa kwake kusikwa kwake ndida kuti aramba ake akadaro nokuti kana iye ndiye munhu wandinotwisawo pamwoyo kuti zvese zvinoitika ndinotaura anyway akandisunungukira kwandini akanosunungukira asi ini hamene zvinongoitikawo pandiri chirwere chiri kwandiri handizivi akatonditi uyai tisangane titaure ndiwaniki zvinonditorera nguva nondiremera ndizivi aiwa zvinonzika zvinowanika mukugarisana izvo zvomaitimo mukoma vakasiya nziyo dzavo dzavakasiya vanyora imimi kambo kamaiona kunge iye pachake kainyanzofarira iye pachake kakeendera kambo pane dzaakaburisa kambo kake karipa kanzi zvakaanozvida aikakavainyanya kukaridza sei makauchicha makambo pane nezvamakamboona kuti uyu kambo kano kafari noda kwezvakati kambo aka takatonetsana tiri mumba saka iye ainyora ameno inenge foni yatainetsana nezvayo yangu yakanga isina moto inibva ndamubvutira yake ndobata asiya foni yangu handi munhu anobata foni yangu bata yako bva ndamuti zvevamwe unozvida asi zvakwaodi nazvo vanditi uya ugara apa wati kudii saka ndopaakabvatura akasongika abvatoti watondipa kamwe kamurumbo ndakutokanyora pasi kuti chi wanditi inini ndinoda nezvangu zvevamwe futi ndozvidii ndozvida but zvangu ini kuzviitewo kune vamwe handidi kakabva kaita kambo saka aingoti anokofarira nerungo kakawadzana katakaita neyefoni akanyora imimiwo panziyo dzake idzodzo munoti yaindibata mwoyo nevi nanhasi ichiri kundibata mwoyo iripo inonzi dimikira iguru kupinda kutaura dimikira iguru kupinda kutaura iripo iripa damba refu ripiyo iripa damba refu ra ndisingakanganisi zvangu handizivi manyorero akazviita vacho asi ane manyorero akaita iyi asi tichiitanga yenzi dimikira iguru kupinda kutaura maimbowana here chekuitawo pane manyorero aitawo nziyo dzake ndaimudaira ndaimubatsira pakudayira pakunorekodhawo achiri kutotanga achiri madhemo taienda tese asi pakuzoenda kumberiuka ndakanga ndisakwanisa nokuti nguva yacho ndakanga ndine mwana mucheche ndaisara painoita mavhidhios pave imimi maamusipo here ndakanga ndisipo anda ndiri kumba kambo kamukati mimi akandiudze nemuromo wake kuti ndakaimbira iwewe kaakataura ndikamatinetsa hanzi chicho chaitika pana matinetsa aida kuedza kutsanangura kusangana kwatakaita anozobudisa hake kuti takasangana kuri kubasa angozibudisa achiti takasangana pari pamusika mashoko amukade kusiyira mai muvengwa mai chinyanga kune vateereri vakateerera panational FM uyezve vaifarira nevanei kubudikidza nebasa rake ringava kuekta madhirama ringava basa rekuimba ndiyapi mashoko andinawo anga wande zvawo mashoma asi kungoda kutenda vaifarira muvengwa pane zvavaiita zvese nevakabatsirawo kuti amuvengwa varadzwe nanhasi vanhuwo ndichiri kuvarangarira nevakatibatsirawo futi pakuchema Mr. Muvengwa
vanhu ivavo ndinovarangarirawo. Zvinodaro zvazvo zvichioma mukurarama kwandiri kuita inini, muzonzwa kuti mai mwengu havasi kuwanika, ndinowanika, asi kuti unenge uchimhanya-mhanya kubatanidza kuti vana vaite sei vararame. Asi mhuri yeZimbabwe vakandiratidza kuti muimbi wavo nekuvaekta kwake vaimufarira, vakandiratidza nerudo rwavakazoita pakumuchema. Saka ndinoda kungovatendawo pazviri. Asi vana ndiri kuchengeta nevaramo wangu munonisana apa neapo, asi tiri tese panyama nemweya zvese tiri tese. Mr. Mwengu takasiyana hedu panyama, asi pamweya ndinawo. Ndichiriko ndini mai Mwengu maiti nyanga handichinji, hazvichinji, hapana chinhu, hakuna ndozombowana anopfuura zvaiita Mr. Mwengu, hakuna zvakadaro. Ndoda kuti mundichengeterewo mashoko eyai muzondibvunza nerimwe gore kuti takanzwa kuti makaroorwa kai, kuinga maitaura kuti hakuna anozogona kuzokuitirai zvaiita amuvengwa. Right, mainzwa kaye nhoroondo yacho kam akusvika paakasheka kuzopapfeka iko kam vakari koga kaseke vakuru vekutourism ikoko vakabatana National Arts Council neZimura vakaisa musoro pamwe chete sechuma chomuzukuru ndokusumudza mutumbi kubva kuSouth Africa kuuya nawo kuno pandege kudzimara. Vakabatana zvakarekana neAir Zimbabwe kudzimara kanoradzikwa kwamashambanaka kuti zorora murugare kagamba redu. Pamagitara paibatsirwana naAntony Gasani, Peter Majoni, Innocent Mjindi, Nomen Tapambwa, Jonathan Mgazi pakeyboard apo, Lawrence Chamu na Aaron Tom waridza madrums, Antony Gasani ndiye aridza lead, Peter Majoni aridza rhythm, Innocent Mjindi rhythm, pabass pana Nomen Tapambwa. Comrades, manzwaka pa gogo chinyanga anzi mombe kumusha uko dzakapera. Anirika mombe kumusha dzakapera, mvura yakuda kuturuka iyi. Batsirai never nei. Mwengu akoba ndikudza nyimbo dzeshamwari ndokunge dzako dziri pamoto. Akatishaka musi wa 5 November 2010 kunyika yeSouth Africa. Akazvara musi wa 8 August 1964. Right, abarwa tererika manzwa nhoroondo kaigamba ratinaro pazuva ranhasi panere ada kuti turudwe akumbopawo mashoko mairi matatu. Manzwa mabasa egamba redu tadzidzawo zviviri zvitatu ipapa, isusu wacho tiri kurarama kuburidza neupenyu hwake. Aifarirwa nevanhu
77913 mukam 27 minutes past 1. Aifarra jezo kamsambo wa Thomas Chauke ku South Africa kam. Ndoza kama kaona akatora kabita ka. Zvake osungira. Andi manzo wewe maitino achitaura panapa. Nditakanisa ndakabvutidzana foni. Ndikaramba nefoni yangu. Seve ndiri kureredo. Ari masura seba. Tasira masirawo. Taizwa norundi murumo yange iri mari ke. Ndutaura nani? Utaura na maya kukorobra. Kuri senas. Kukorobra ku right but now iri pondano ngama gross na respect. Sei madaro. Vanoti mwana bawo mingi anyway chakati to hawana kana bawo bokudza kuti bawo mingi. Oh. Hawana respect dai wangu wachinjawo machiwaraidza kuti ndo varume vavasara. Handitika. Ndachikumbira kuzoka mukoma kuti bhegi remasasi chako rakuchingasi. Mukurira bhegi remasasi? Ndakambotsvaga ipa WhatsApp baba ndibokandira mameseji ndikati pamwe muchandipindura ndikuti tsvaga zvakaita. Muritsvaga bhegi remasasi. Bhegi remasasi ka ndairita sate musi wechipiri semangwana kaso. Alright. Zvino handisisipo ipapo ndakachinjwa. Makachinjwa? Saka manje ndabva ndashaka kuenda naro bhegi rangu. Komana nekuti taida kuti mumbozombotitsvagirawo murume wayo anonzi Raki Mwiri karunza kwauya uyu. Oh Raki. Takambomuerenga mubepa. Zvinotsuyisa baba urwere hwaainahwo unosisa taida kuti mumbosvikeiko kumbotaure naye. Aiwa ndiri kuenda Raki Mwiri ndozoti akateerera izvozvi Raki ndiri kuenda ndichaenda nomutsvaga akateerera izvozvi. Akateerera ataura because aitobhurema bhendirana namacheso aitota kuti hawakandiregerera apa utasa nemaridziro akamboita ipo uni kusimudzira kwakaita zita ramacheso murume wayo. Aiwa ndichamubata Raki Mwiri tomboti mubhegi because bhegi rangu rozonzi rakundiremera manje rakuda kutobvaruka zipi. Taurei baba. Maita basa mukoma wangu. Alright, hamushati zvakanaka baba. Ndopa kutoenda kazikuru. Sese nano ndiripo pansarme muka radio. Hello. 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 Makadiko. Tipeti makadiko baba. Murume waigono. Yanga iri shasha. Antu waigona kaika mukanya. Sese nano ndiripo nzerelo. Baba zuenda. Bwino kayo. Kocheratu makazi. Pakosi pagabhela. Takasvinura tinayo National FM. Handitika. Aiwa baba waigona ndakunzwawo ndinazwa namai vasokara vachitirekedza yekuridza kamboke mwana wangu ako tatongoti hazvina kuipa mangukaridza mukangukatambura hazvina kuipa tinongoteerera tongofarira mutambo wake but ndavasangonyanya nditamupfungwa ziterekedzo katongopfuura. Handitika. Ndatenda ngoma koche. Aiwa ndopindana namukomawo Raki Mwiri mutsvagei timbonzwa kuti zvakamirawo sei. Handitika. Ndombata Raki. Alright, ndatenda. Sharp. 77 ndiripo pane tanaitemuka kupinda pa wireless amado aterereka muri piko kumatimana ainyika yeZimbabwe ka.
Never Chinyanga. Hello. Magadiko. Tripo Magadio. Tiri what is it? Paro kuzwao muno ndingati muno celebrity aipo kumusha kwedu achibvachitaurwa unhoroondo yake pamhepo ndingati panhoro yande yes hayo zvese zvinonzwisisika zviri kutaurwa nemunin'ina zvitaurwa namai guru zvese zvinonzwisisika hazvo kungotiwo vanhu zvimwe zvinozongopesanawo pano neapo nemhaka yekuti vanhu vanenge vachiwanikwawo panzvimbo dzakasiyana panguva yakasiyana asi panziyo dzake ndafarira kakaimba karipo kanodetsemba mbuya vacho kanga achiedza mbuya vacho so hai kako kandinakidza ndatangawo kanzwa nhasi hanzi kutuka mukuru hanzi mukanwa mhiripiri wati kutuka mukuru namatinetsa asi akake kutuka mukuru amenoti sei maisakaridza kanonakidza saka kune vanin'ina vacho vari kuita zvakanaka ende tinovatenda nenhoroondo yavatipawo kuti tidze tinzwisise nemhuri yake iri pamwe chete zvinhu zvinongofadza kungotiwo hapanawo zvekuita rufu asi takarasikirwa because munhu wauto anga kutonzwisisikawo aitosimudzirawo nharaunda yekwedu kuUMP ivo vari pamashamba nhaka isu tinenge tiri nechepazasi pacho panoti pamutawatawa saka takatorasikirwa handitika aiwa ndosaka moona takazosimudzira ana jaapureza ndizvozvo saka tinototenda iwo mukoma nevhaneiva vatongo ndo vakatanga vakangovhurira gwanza nemhaka yekuti vamwe vese vaive nezvipo zvavo vakuchinyatsobuda ende tinotoona zvichitoendeka aiwa pari kuhwisisi kwateite maita basa ipi nemiwo mazvita aitopa kutenda kazvikuru kamavanzwa katete kwamashamba nhaka uve uko kakumutawatawa naivo vachimbotiwo turudwe paNational FM. handisei musingaridza kanonzi chii kutuka mukuru kumonera muzukuru seshato kuda kumonera kuti anzwe parere moyo shiwa here gogo sensenana ndiripo panzvimbo halo halo bakadiko makadi baba ndiko tianongo chimbamba padoni kuchitumbwiza right bakadi bunongonzwa ivi mukomana airowa yanga iri mhare kumberi kwekumberi kwekufeni airowa ngomana handitika matinetsa wakandibvumbura kakaipa dzokorora aiwa zvakanaka iko dzokorore nesimba hai wataura izvenyu baba hezi ndatenda chibaba kuti ate zvakanaka shap mukoma wangu hezi
77 jalo. Hello. Makadiko. Unofara. Ndipo njeno wangu huyo. Peter Mpawa pa Hoplia. Ngoma Peter zirise. Zirise. Right, mapinda baba. Murumo ndekara patuze naye next door akitenge. Kupi. Mashamba naka muri kwa Shinyanga. Amegula waramba zo wana bamuni wakadana na vari kuramba wana bamuni wakambomanya nawo vanonzani anonzi umukangamwa but asi kuimba yana Lanzarote ndokuimba yana Lanzarote halo ndeyokuimba yana Lanzarote asiri kuimba yana Lanzarote asi ari ana Chinyanga iwa muche asiri wemba mama wemudumbura yana Chinyanga alright aiwa murume aigona zvacho handitika but music yakati sikiona iri kupi munoenda ikoko kwaitsikisira kuna girama iko ndokwainowanika jara redi taura izvepi handitika shap ngoma 77 pansamemuka redi halo makadiko iwe mukadii ndotsipa ndiana wangu ira arupetendete kuno kwabhora kwabhora pajuru growth point apo kwachikwaka aiwa papana papana apo right murume anogona aiwa ndikurangarira paitaura pamucheri nauyu akubhura anotaura kubhora uyu upi ndikurangarira aitaura pamucheri zvaidakadza sere handitika maita basa babu 77 pansamemuka redi halo yebo makadiko ndochibangu ndiano ndivamuchenja murume uyu takambosedza naye kuviking ari driver werelection ndinoba ndakamuzivira ipapo ndoba akazobva ipapo chatakumwanzanzi akuzbc anga ari munhu akaita sei tinashanda naye aiwa munhu wataitofamba naye tiri kurelection tese naye aiwa tizopa kutenda zvikuru baba nenhoroondo yacho tangonzwa kufara kwazvo handitika ndatenda hangu zvakanakai 7791 34 panational fm kakupinda pawairis amaro aterereka landline redi halo makadiko ana mukoma umari makadiko inosimba zvikuru aiwa baba murume uyu aiwa yanga iri simbi baba zvokutoti inini ndichiziva dzimbo dzake ndaitotadza kuziva kuti ko murume uyu zvakamira sezvokutoti imaita basa muchiratidzawo history yemurume iyeyi handitika ichokwadi but chandiri kunyatso kuona pavaimbi vazhinji kaispe chavari kubuda mazuva anawo ngavaratidze kuziva kutoti zvinhu zvinoda kushingirira nokuti haisi nyore baba kuti unzimimba hazvingoita izvi saka zvinoda kunyatsoshingirira pakuda kushinga kuratidza kuti muimbi kana achinge afa vaimbi vazhinji vanhu vazhinji vanenge vakutongoti hazvarova havasina basa kunyatsoteerera kuti vana vemufi vanenge vachimira sei nokuti vanenge vachikuti hano hama yedu yafa saka vaimbi vazhinji zvichiitika ndezvekutongoti kana vachinge vafa zvezvinhu zvinongorova ipapa vana kusara vasina anotarisa notisi kuti akatarisa kana pazvinhu pamunenge muchipinda muchitaura zvirongwa zvizvinunzva vanhu vachikuti hatichaziva maiguru hatichaziva kuti vakuita sei nevana ivo saka kuratidza kuti rudo riri kuita shoma ende nevamwe vacho kazhinji kanopedza nguva vachirwira nhaka icho ndechokwadi chiri kuitika icho kuti vanenge vangoti hamheno zvazvonekoko saka ngatingoziva kuti kunyange kana paine vana zvezveka vanhu ngavarambe vachingoti nerudo saizvozvo handitika chokwadi ndiye bedzengeretsi kumhangura kuno kwapuropuro maita buzo maita henyu mukoma ebit 779134 redi halo yebo ukwenyana ukobula kwayoweke mali zakhe zingapheli ukwenyana ukobula ule mali zakhe ezingapheliyo umakhirani usitavumburo sakhe moli mulawuzi andikutangana murumeyi kwakuzoya futhi kamwana wakho dini yacho simbotseka kuti hayi mazitakomana manziwo akambo ataura dzakatombotseka kuti kwenye wana wako wazitewana wakakamira sei murume aigona hati aifadza handifungi kuti paanosvika kana kuti paanenge agere
panombowanika kushushikana ndokungaangangoti mafaredi kuti pandangomuona kana patv kana kungomunzwa paredhi paiuya makuseni pai achingoti mukai munoziva ndaingonzwa kusununguka kuti hei hayi murume anotinakidza ne hacho nguva yakazongoita hayo diki zvayo asi aigona zvake pamadinesa uyu adidika nekambo kako kambuya wachako neniwo ndatanga kukandwa nhasi shuwa ndatanga kukandwa nhasi panzvimbo dzacho izvozvo aiwa maita basa newo makorokota handiti aiwa tese chokwada ungagoshaiwa sei uchiita nhoroondo dzakadai hapana anozvigona izvi kuti kudaro here gamugore rinoyo unototora mitatu ndatora mitatu gore rouya inenge yakawedzerwa aiwa maita basa mama ndatenda hangu kutuka bukuru iwe ateve na report yalo yekungoma mari yo mangadiko nofara ngo muri se tiripo pacha kuzumba kwana nefa nei handitika ya muri kutaura nemwana wangu wa Clemens Matenga ida pauzumba muri kuzumba kuri tena kuzumba kuri bungoma mari right ai tanga kiri kubaba safara uko yane ndoronde lechikuita kwetu mafarra ndoronde mwana wekwenyu atakushira kuti basa daramba ari munhu kuende asumudzire zita ndizvo ndatenda hangu ndafara mugoma wamari iripo ndatenda hangu kare kuti kana tobundira masiku tayobundira aningasenda tauri vana kuti ngani bunda kuti ateve nero ntiripo pansabe makanga kunobunda masiku taingoti unodata kubunda ana baba vakafamba zvaichengeta unhu hwedu hwebaba kana kuwanikwa kwemwana tatinotanga tanobvunzira asi pari paizviziva mwana indowanikwa zvakanaka nakuri kuteerera akanipa
ambuya anokuimba cheka ndikuimbiri vandikopedza kupera mbuya 7 ndiripo pansambararo. Halo. Makadiko. Ndiripo makadii. Ndiripo ndiani wangu. Ndimai Jombosi Goromonzi. Amai Jombosi. Aivona zvekuti. Yanga iri chaka. Zvekuti. Handitika. Imi munowanzo mafarira kapi pakamuinga. Matinetsa. Aiwa ndatenda hangu. Alright. Manzo amai Jombosi pagoromonzi ako. Anza aiwa pakaipa. Ndati halo. Halo Makadiko. Ndipo Makadiwa mbasi. Iri ndoti mbangu. Ya nimofati kuno grendeyo babayo waigona chaizvo. Handitika. Waigona takangokura tichinzwa njere dzawo aiwa atongotiwo Mwari ngave nawo. Ndopa kutenda zvikuru patizangira apoka. Reji halo. Halo. Waomari. Baba. Ndosi mbangu yani wangu. Ibosta kaisana. Aiwa chokutanga ndinotanga kutenda imimi Waomari. Ndoti gamuchira baba. Basa ramunobata rakakuisa. Zvekuti dai makapota mubairo apa taizona kutenda chaizvo. Aiwa basa ramunobata ihombe. Handitika. Chokwadi ichocho aiwa muri maigona. Zvatenda chose. Kusvika kana vana vadiki havamukangani murimo. Handitika. Chokwadi. Ndatenda hangu. Kutenda Waomari rambai makadaro. Ndopabvunza zvikuru ngoma wangu nione ruchidzo rwenyu wakunopenyere nechera FM. Reji halo. Baba. Unongonzwa kuti vanenge ndinara kugato chaigoreva ndi mapurazi pana kuzora aiwa ine mandisindro kuzato andito lai Waomari kuri maigona ingeri mari asi pandemwe nhuro takatibata-bata chaizvo yakakubatai yani ndakutomawo mutonga izvi nokubatai vanhu vachidya chikora chiri kurumuyo uye akasina kuvaka yetiibatoro izvo zvinozakotoisina kuri basa izvi basaizekira zve nokuti vanhu vataurizeezvemasokodzera apa vamudakasorokodzera hapana kachikuona kazvinhu mabvunza kuti zvinani ogara here chibadwe anga asati aitawo ka asati hapana mashoko ekushora ari kubuda pa uyo haana kuimba kuti ndine ganda remvura ka aiwa kwaigeza kamuzezui ndosaka kugeza kwake ndosaka vanhu vaida kuzotsvaga kakuti ndimagezera akaya akaitiri zvakakufanira keni munogezawo mari but hazvino kugeza kwenyu mane zvese ka aiwa ndinawo ndine magonyeti matatu plus ndine mubayiro wangu weziya mubayiro unawo zvechiwa kweyangani yake mahawadhi wobhobha vachiti hobho zaihina zviyerenwa aiwa saka tasakangofanana makafanana saka vanhu ngaarigona kuchirombodza osamwa chirombodza kupfekana chikuru chikati kumusha kwahana kana ngoro kana bhara chahana munhu we maita basa mukoma zvakandibata-bata chaizvo ndini christopher senge kuno kupentinari kwana tizoro kwautira ndinokuziva orai ngomaaziva azana kana chikotikari ngomuka magumbuka kudavira koba mukoma magumbuka kudavira halo nitiratem mushe rapson zufambe baba mushe taura na rumio kwamuriwo kuri zena kwamnino ndafara jezi chitwa norondo yamuyengo homboyi chamarika ramba wakadaro chamari ndatenda hangu notipinza mune imwe mudzi yatine takambobuda kudhara but havadafara zvinhu ndopakutenda zvikuru kutowangu aiwa ramba wakadaro right next week ndoda kuedza kudabata nhoroondo yasipasika rushanga kana pane anoziva hama dzasipasika rushanga pane anoziva kune hama dzasipasika rushanga ngavanibatewo hama dzasipasika rushanga hazina basa kuti ndouye kokoti mari
Lakini ndikukudai chaizvo segoriti. Ndawedza kubata nhoroondo yasipasika rushanga asi kana ndashaya hama kuita sei meno kana ndashaya hama yasipasika rushanga unongona kutamba ikakwandika semesemenenwane tiripo redi halo Halo, Mbakadini. ndikona makadiyo Murutaura na Mr. Alois Katuwa kwa Butler. Nhoroondo inosimisa hama tibata-bata. mabatwa nei kuti nemengo marwariro akaita kubva kurwara kwaakaita kuita chikauti dzinofundirei aiwa dzinozitenda aiwa chirongwa ichi ngachirambe chiripo chokuvhoterai shuwa aiwa chokwadi baba ndivhoterei aiwa tinovhota musache zvakanaka aiwa tinozvikudza nevesevenanone tiripo pasiaeekupira pawiresi redi halo halo Halo, madzukatani awo mari. Ife bwino kairo. Adzuka ndimai mwari paICV kwati. paICV papi mai mwari? Kana kuti mai Andrea. Mai Andrea, munaenda bwino mai Andrea? Ndinaenda bwino ndanakondwera kwambiri dzulo. Kumtora shanga? Munakondwera ka? Kwambiri. Zikomo kwambiri. Right. Maita henyu matiburisira nhoroondo yamuwengwa ndandisina kumbonyatsonzwisisa kuti chii chakanyatsaitika. Maimufarira here mwengu? Ndaimufarira zvekuti. Mainakidzwa nei? Ainakidzwa zvese nemhuri yangu saka ndakambako kambuya hanzi ndiri pakamwako namandinedza. Kafamba ndoda kukomenda kupadikisi. Guru hatina kunyatsojekesa kubatana kwangu akaita urwere hwekuti South Africa. Munin'ina ataura kuti mukoma waigara kwemunin'ina wayo wakuti hama dzavo. Vabva vapesana ipapo? Apesana hapana kubuda mucheda ipapo. Aiwa, ndopakutenda zvikuru mazvinzwira meka. Achabasawo mari. Saka imiwa mukona angaitaura chokwadi Diana? Angaitaura chokwadi ndaona semunin'ina ini. Kuti ndiataura chokwadi? Aiwa, ndopakutenda zvikuru. Maita henyu. Munin'ina ataurawo zvakare kuti goma vakarwara vachiri kutoenda vasati vasvika vakuda kunoburuka ndopavakabva vatotanga kutorwara. Asi maiguru vataura kuti mukoma vaitodhiraivha rori, vaitodhiraivha gonyeti, saka zvakavatangira vari murodhi vachodhiraivha gonyeti vachitobva kuCape Town vari pabasa. Asi munin'ina ati vanga chitoenda vachirobva kuZimbabwe vasati vawana basa kuenda kune vachitoenda kune vanini. Pasina gogwa ndakuzame kungowagadzira zvinhu zvekurima moyo waupari kuti wana mataidzira aitayaka kuti minzi ari kuita mumwe mwawo gogwa mataura nawo pafone gogwa akafa ana waana zvekuchita kana mbuya makatorera mumbonga ndimakazvita izvi zvakasova pariwa ndimaenya kacho hazvicheti maita henyu tambonakirwa maita
Robson Ndoro pakuti panhoroondo uyezve Robson Ndoro ndiye akatibatira mushini yedu, ndiye kuita kuti zviitike, ndiye kuita kuti zvisvike ikoko pamwe chete kane kutenda naiyeka ari kuPocket Hill akabata mishina ikoko. Andizidwa wangu ndiani, ndopakutenda zvikuru ari kuPocket Hill naRobson Ndoro vachibatana kudaro kuti tiite kuti zviitike zvisvike kwamuri ikoko. Uyezve ndotenda zvakare Batsirai Chinyanga, ndotenda zvakare Never Nay, ndotenda zvakare Anyway Chinyanga, ndisingazokangani zvakare kutenda ivo mai guru mai Chinyanga mai Tino. Ndopa kutenda zvikuru nenhoroondo yamatipa ya Chinyanga Never, ndotenda zvakare Gogo Chinyanga iko kwamuri hoko kwamashamba naka. Aiwa yamarotereka ngatisanganika mune zvimwe zvirongwa pano paNational FM. Inini panevenyiro panapa ndiri kuyaka musi wechitatu madeko anditika bhegi remasasi vanhu vachema ndoti inini heavy kune vateerereka veNational FM aiwa ndimi makaita kuti tivabhilivhise. Takavapa zvakakodzera, mukombe tinawo takaisa musherufu. Mwari akuitire zvakanaka. Ini nangu ndarova pasi, ndotungisa musoro wangu usina nyanga pasi, ndokusiya muri maoko aNathani Ncube. Zvikareka ndobva ngotenda wakamukoma vakandimirira panze vakada kuenda neni, ndinotungirawo musoro wangu usina nyanga pasi. At 2 o'clock ndo nguva chasa muna mukoma Nathani Ncube. Ndaenda musango inini ndarasika.
Makadi muri Zimbabwe sarangu ndonzi Forward Mazuruse muimbi wenziyo dzechitendero ndokushuvirai zvakanaka muzororo reChristmas pamwe chete negoro ija Mwari vakuitirei zvakanaka Jesu wedu hamutisiye